Hello guys, hello guys. Yes, my nandi pa. Yes, mamoyo. Say my nandi. Hello guys. Time to take gamwe. Tikurumidze kufamba nebhora. Time to take gamwe timbo famba nebhora. Zviri sei my nandi pa. Ndafara kukuona panapa. Hanza kumana kawigana burisa mungakanaka kani ndokari kundipinza busy panapa ndiri kupindura mamessage panapa nenyaya kawigika kaka ngodai se mamessage anenge achipinda ngodai mamessage anenge achipinda. Hi guys, hello guys, muri sei hello guys, tichaona makaza shuwarova. Hello guys, tendai stole zviri sei aiwa kwapisa tave musama manje tapinda Kraskas zviri sei tando mulilo Nancy Chironda Debbie Jazz zviri sei no pahla Trish. Thank you Messi Shanda no pahla mawigi ari kutengeswa waya iritori pa special ndakatoipfeka zvakuti because iri ku advertise special Magi Magi watanga chimboti po break wakumana mboti po break iyo Magi kune munhu andatoti kune munhu andaudza ndikati masikati ndikati nokuti ndandonetsiwa kuchinzi kwanzi but mama wayo vanondisira malove nemalex awafoni atozofone gwana gweini masikati akati ndini ndinokusira malove nemalex taura kuti nyaya yacho yatoipa panapa ndikati gweni chifona uti ndini ndinoisa malove nemalex paya dwede wafara zvisingaiti afara zvisingaiti atozofone gwana ndingikiri na gweini akati ndini ndinokusira malove nemalex tatoona kuti hondo yacho hatichaigota kungobvunza mubvunzo isingaiti. Hanzi kuno kutonora aiwa guys kuno kuri kwapisa pepechwa ndeipita tobvisa mablankets esata takaisa pamibhedha apa tatosara tatosiya tumajuvheti turi light tuyautu kwakupisa. Caroline Carol zviri sei gamungoshi how are you farisa diki muri sei memory rusero zviri sei shuvai mamvura hanzi ndani kwakufona aiwa pane munhu afona chimbira pachinzvimbo chamagiwi Petronella Madzima zviri sei Lona Baloi zviri sei Grace Mambazo anzi kepi kuri kunaya sure Tendi Shinorima thank you Tendi thank you Tapina Tembo zviri sei Ngini Mpilo how are you hard life nyausopa zvadzi muri sei Mperuka Ana zviri sei wigi nagara usaruzai kangarama wigi mari unoya ku WhatsApp shamwa tikuita zve life nhasi zvema wigi nemafuta totengesa kuseri munotengesa kuseri zvewigi nemafuta Chipoloisi zviri sei Yoliswa Faith Mgongoshi how are you yo dwe asi naiwe Yolisa Fei sure isere yako ere zvinhu zvako ere Yoliswa Faith Mugongoshi awamanaga again kupindire nasi Friday oza Friday Yoliswa isere yako ere zvinhu zvako ere. Hello my tower, thank you very much my sister Masquera say nasi thank you Muku, thank you. Hands ways Lorraine Mukuntu. Ari Mama Street Mom. Hands, I love the way you greet your fans. Thank you, my Nandipa. Thank you, Mamo. Thank you. Godfrey Chiro and Jadzi Mascara say Kwanasa and Jadzi. Lin Magorong Eshpan and Jadz and Rukuchagapa, but Asanda Wana. But anyway, number I went to Kaimira to Funga Jadzi on to Aqua Fonera anytime. Tapelo Jiri say Bridget Nya, Jiri say Debe Nimepo Esquita yo. Ewa isikuno kuchanaka kunuku. Messi zviri sei Primrose Chindu nokutula tsotsonga zviri sei Cecilia Mukudu Josephine Mamvura ndokumorosa Primrose Plantia Sara Madzore zviri sei Nyaradzi thank you tachembera istakura isu thank you Yoliswa Faith Mgongo shishireka ndiko anipine isenemi yako ere nasi Friday kai right tete magume muri sei sitawanda holiday shelter makolo zviri sei memory damba Messi maswanise mtulisi bele zviri is that your hair or iwigi mtulisi iwigi kawigi light kangori bo kangori alendo kangori light so kangori kengelina so akarema akadi yesiva mujuru naye vajuru ko zvamarova ko petro yangu munayana yorini naye mukoma juru marova kuno kwedu ku Rustenburg saka petro chaiwa nepina ya juru uyai ne petro imi muri sei ko tapiwa nembaware zviri sei tariro kafambira Joanna Majura Majori White
anzi kumabridge yo magate wakaendepo uriyo panotoni apa uriyo panotoni uripo panotoni ndakambomona achibika machanks ari panze pamoto kunotoni ndakambomona picture yakakanda achibika machanks kunotoni panze uko kuZimbabwe akanda picture yake Wini Mwadiwa hanzi Wini dedzirai namba yenyu alright 064 895 4837 ukaenda pamukova wepage papage pane page rekutanga repage redu uchaona namba iripo ipapo namba iripo ipapo Mavis Munemo tapiwa nashe manyonda Harare zviri seise kuri sei kuHarare nhasi Starwall chimuka zviri sei Shelter Maredza zviri sei hanzi mukanzibata chembere ungazvibate iwe unoti foti chiridze kutamba nadzo inyasha idzi inyasha dzakanyanyisisa guys tasara toda kusvika pa 550 tasara neshoma tipinde munyaya handei guys handei itai muchitega vamwe vasipo munozata vapo vana idha mari yasati vaona vana letu zvodasati vaona nzira kone mtide iwe tapora unoda kunditangira zvimwe uri kuda kuti ndichitanga unoda kunditigwe live iwe zvimwe zvinongoona uchisiya kwakwaona Raviro zviri sei Brandi zviri sei Mary Sikero tapa for guys ngatichetisvike pa 555 tuone 555 item chitega vamwe guys vasipo tuone vana Milka mudzipuro sati vaona vanhu vakawanda sati vaona pana pa guys avatomboripo hanzi kwasimila chiti vakora ntuzvasvika hanzi uyai muturi mungana kuseni munambondi pa location imiko majuru ndipei location ndo yako kuseni mangwana mukani pa location ndosvika kuseni mundisendere location kuti ndepapi ndouya ndongoya zvimo but mirai ndozouya next week nhasi ndadira yakazara ndozouya next week mirai ndigoya pa next week apa nhasi ndakanga ndadira risi zviri seise risi tafi pasi tariro chidanda no metadoid aribo Hitha Nyambiri my favorite young sister too Cecilia Nyatsanza Hans Bapage says free wifi sure aiwa ndibamnini vanenge vakanyora ndichavabvunza twakazvamisa sei ndichavabvunza right 509 letu auya veduwe ndisati ndapinda munyaya veduwe regai ndikutaridzei nditi chakanaka mukakaurungwi munyu zvakanaka zvinotendwa guys zvakanaka hatina godo zvakanaka zvinotaurwa vasikana veduwe vanhu vari kuGermany musikana wandapina apo uyo letu munin'ina wangu uyo asikana ari kuchata ari kubvisirwa roora infact atongoti ndokuchata kwacho ari kubvisirwa roora ari kuroorwa letu ari kuroorwa is getting married veduwe saka veduwe mudhayaris wedu ngatifarei naye makorokoto makoti makoti inonzi kudi kunye song ya makoti ya T7 inonzi kudi inonzi chiko makoti chichichi song ya makoti wananana newe ko song ya makoti inonzi kudi inanchaisivira sidinyanza kuimbira asi song iyo ndongoimba tosingogona kungoimba ona vamwe kuchechi kana vachimba asi ndoga ndoikangamwa saka guys tinotenda mwari vakanaka mufunge mwari akanaka mufunge anzi Gabriel akazogadzira asa akataura ne1 waita kutumira zvinhu zvake handiti takatumirwa here noti vasati vandibata vasikana vacho kuti vanudza feedback kuti vakatumira zvinhu zvavo here kuti zviri kufamba sei hapana andiudza saka ina ndikwanisi kuuyawo palive vasati vandininga animaona saka veduwe congratulations leti veduwe muisirewo macongratulations vasikana zvandinokuudzai kuti mwari ava ndimwari veminana hakuna zvoti kwa ndachembera ndazokura handirorwe handite sei hakuna guys musanzwe hakuna ndikurangarira nemunini wangu uyu naletu taita maconversation edu kudhara I think it's about 4-5 years back tichingotaura general nyaya nje tichingotaurawo hatangotaura nyaya dzedu handiwa tichingotaurawo zvedu dziri nyaya achingoti pane vakatombotaura muromo kuti kuroorwa ndicharoorwa here makore handikati aibvapo mani makore kuita seke unoroorwa handimaona ndinoroorwa ini so ndofarira confidence dzemusikana yane confidence kufafasha chaidzo haana kuvhundutswa kana kushekwa nezvinhu zvaimbotaurwa pamusoro pake and what not she conquered through all those rubbish dzimwe dzakanga dzichingobuda nevanhu vechikadzi kudhara kune mamwe magrupu edu ataimbove so handimaona ari toxic handimazviona so this year ari kubvisirwa roora guess what at what age at 35 ari kurogwa nekamukomanawo at 35 nekamukomana
kamukomana kwete kuti kwai divorce kana kuti nekamukomana 35 years she's getting married izvo zvarubvisi kwaroora ende mukomana hangori mukomana chete murungu muvheti murungu chaichaiye weganda jena murungu chaichaiye animaona murungu chaichaiye guys murungu kwete varungu vamwe vaya vamunoona vamwe vanenge vakatsvukuruka vamwe vaya muvheti chaichaiye weganda rakaita white wechidiki murungu anoedza kuti uyu unogeza uyu murungu une zvinhu zvake ndiye munhu ari kumukanda pakicheni mufunge I was so happy mufunge saka don't give up hope musazviudze zvino kuti anzi ndikunzwa ifu muchiti kwanzi taane makore akati hatiroorwe ndazodai handiroorwe hakuna chakadaro when is God is time kana nguva yaMwari yasvika when God says yes no matter une makore mangani nobody can say no and no one can contest that andimaona no one can contest that andimaona ato muvheti cheche murungu mainde unoziva kuti tinoona edo mwarungu watinge chimbosangana nawo tichimboonawo tingofamba tichingodhumana nawo edu mukufamba mantika vaunenge uchinyasana kuti uyu murungu uyu wakamboita seko tizivo ungoona wongodarikawo teokomenti yedu asi unongoona kuti zvino izvi zvinambonyatso kubatana kana zvinambonyatso kuringana izvi hamuna izvi zvinenge zvichiitika ine hangu handiziva ndiri kuspekulata handiti asi picha ndakapiwa mai mwana ngoti handina hangupiwa chiauthority yekuti nditaridze nemi moga maigutsikana mai mwana maigutsikana moga maigutsikana chaiko maigutsikana ndikakutaridzai munotogutsikana kuti handiti maona murungu chaiye ava varungu chaiye vatoziva vaya handiti maona kwete vamwe vaya ani mazvona saka ndoda kutenda right maswera seiko guys mamuka sei sanibonani ninjani dhumela madhekwana budhi muri sei guys muri sei kwete varungu vemubheri vaya vamunoziva vemapepa vaya vanonge vachimbononongwa kuzvimarobots uko vaya vachizeswa mumba vaya aiwa ndikutora murungu chaiye animaona chaiye kune vamwe kavanenge vanovhurigwa bhero vanomboputa chimbo amene vanenge vachibvepi nonga kumapark station matrain station amene pepi vavo handizozivi anowana unoganda rogara ngokuti meno zvo zvavanhu ungodarikawo asi haiwa Mwari ndinomutenda Mwari ndinomugudza right tiri pano nhasi pafriday tiri pachirongwa chechishanu I hope mune zvinwiwa zvenyu angai madrinks kuda munga hanzi ndakarora 58 ndikuchita wedding chaizvo zvinoita hapana chinoramba zvinoita ndangokuti ndazviita kuti mudi muone hope handi ndaitira kuti muone hope and muone kune vaya vanoti hakuna there's nothing like hakuna ani mazvona hakuna ndangoti kuti muone hope chete ani mazvona ndozvanachida ndione aiwa guys mungangoti kwenyu vaindirege kudaro kana maitawo ungangoti henyu stopit asi ishuwa munozviziva wani pana umwe unongoona uchingofambawo wongoona kuti vabuda nepapa seke vaya vanombopostiwa naSabina vaya munongovaonawo wani musikana munongovaonawo kuti amen tuzongunyarira edu tongoti nice mai Mandela nice asi nemimo munenge matoona wani guys ndo vandikureva vakadaro andozotigwa live guys musatitege andotigwa live musatitege pashuwa kana ndotigwa live nchitukwa please don't tag me kana Sabina kuitira live mungorega nditigwe ikoko musatombonditega zvenyu right guys saka lasigaiti konje nenyaya yedu takasiya panzira paya andika nyaya yedu yatakasiya panzira paya totangira ipapo anditi takasiya nyaya yedu taitaura zvatakaitigwa na Giribheti anditi vana Giribheti zvanotiitira zvatakamboitigwa na Giribheti vanhu vakafona vanhu vakadii asi takaona kuti hazvina zigoguru ndo lile mosoda usoda kuti nditigwe live uda kuti nditigwe live ndiwadara handisirini handisitomborini ndadaro handisirini ndiwe lilieni wadara kana live yaini tinokonosvikotara kuti queen ina handisirini mirai ndikutorere screenshot ndililieni akazvitaura ina handinambodaro unongotigwa live wakazvimirirawo kaiwe anditika saka guys tida kuti tikontinue nyaya yedu yesivaranhasi asi isati takontinua nhanzi mamuna kuzopedza tinovhurira umwe mukana bell dzichaita dzichiuya mbijana Miss Jones
amine kana live dzouya magi asi vanhu muri varo yodo zvimukabva manditegera ndikureva Sabina Swaga ndiye wandikureva imukureva Sabina upini imukureva Sabina upi indikureva Sabina Swaga ndiye wandikureva uyu Sabina ari ku New Zealand ushu ndiye wandikureva yeye imunoreva upi imunoreva Sabina upi wamuri kureva ndiye upini indinoreva uyu unonzinikikiri uyu Sabina Swaga uyu oku New Zealand ushu unogara poster street varungu vake ndiye wandikureva animona ndiye wandoreva Sabina Swaga saka imi wenyu wamukutaura ndeupi wenyu wamukutaura ina nimzivi wenyu wamukutaura ina ndapatara sire memunhu indangoti Sabina Swaga yo ndataura saka mumuruzitara mumamheni vamwe muri kutaura womuchireva kuti ndivarani mumalive anongo akanangana neni zvine neni hanzi point 7 light kwete boying kwete mai Mandela kwete boying no boying one right one imi boying wakanaka one guys boying ndiyo unobata zvivanu boying unobata mene chaidzo boying Sabina 7 unobata mene chaidzo varungu wakafanana nevavana ndichitaura valeta ndo vaanobata imuri kureva upi indi kureva Sabina Swaga ndiye wandikureva oku New Zealand ushu ndiye wandirikureva boying unobata boying unobata boying mudedzei auye pano ndimudze kuti vanhu ndo vari kudaro ina nhambodaro mudedzei ndikotaura kuti tarisa life unonditukisa ndikureva aiwa kwete Sabina bhuru wangu ku England aiwa uyu ndi bhuru wangu zvo woku England woku England mai Mandela ndi bhuru wangu zvo munhu wangu chai haiwa uyu handingamudaro zvo munhu wangu chai ndoreva woku New Zealand ushu ndiye wandiri kureva woku New Zealand ushu uyu haiti zvemakapakati zvemaapakati woku New Zealand wangu ndiyo nta zvamaapakati ushu kune umwe uri ku New Zealand ndiye wandiri kureva hani mashora saka guys ngatifambe asi tisatapinda munyaya yanhasi guys ndoda kuti mumboona chii kuda kunditsira violence naye Diana shuwa kuda kuti ndipinde muweekend ndichidliwa ndichirostiwa muweekend kuda kundipinza muweekend ndichikangiwa panapa saka guys mire ndikudze nyaya yakaitika pane nyaya yaitika yandibata asi ndati ndoda kushare nemi nyaya iyoyi handimona chekutanga pane zvinoita mashamwari enyu aya munoti mashamwari nehama pane musikana uyu ndipilot tatsakanganisi ndipilot musikana uyu anditi vhiki yapera nisaradi apa akanga achiroorwa anditi achiroorwa kudaro unoti ndokwata here werewe serina ndokwata munhu womufoni kuti unondidii munhu womufoni ini ndingoda peace chat handimbokwati munhu womufoni ini aiya unofunga kuti ndiri type inokwata munhu ini unofunga kuti unotamba iwe pafacebook pane chandichavhunduka kuti pahedozo yeye kuti ini chaigandanga ri pafacebook ini ndorostiwa kona tokona ndiri asi kungoti ini ndikuda hangu peace chete ini ndimuri kutakanda mazita avanhu ini handidi zvekurostiwa weekend yose ini zvekurostiwa weekend yose ndichingorostiwa nimwedgwa live ini handidi ini ndangoti hangu ini ndizvitaura Sabina wangu wandoreva imakuya neSabina wenyu wamuri kutaura kana auya muzvimiririre kuti ndimadaro handimaona handisiri ini asi hangu handisi kukwata hazvino kuti ndikukwata Sabina mai Mandela haiwa ndimukwati zvinomukwata kuti kudi asi kuti hasiri wandikureva indoreva wangu wandoreva weNew Zealand ndiye wandoreva right saka guys chiwa nyaya yandoda kukudza iyi neSaturday mwana uyu ari kurogwa nditi last week achirogwa neSaturday last week kudaro kudai hama kudai shamwari handiti panororwa munhu paipai handiti vanhu koyanisa angry face pekuti tapina woletu ndiani uyu asi dhimoni were ungoriwo dhimoni pane chakanaka unoisa angry face yekuita sei nai saka mwana uya handikunoziva kuti panorogwa vanhu paipai handiti kune time yekuti mapedza makuda kuti gwamaroro ekubvisa mari handiti vanhu vanoita function yavo mumba handiti vanhu mwana uya apinda mumba adedzwa mumba kunzi identify murume wako andika pakuda kutanga pakuda kutanga kuti paitwe zvokuti pabviswe mari yatoningirira list yaiswa and everything handiti vekumurume vaya vauya vakutanga kuti vachiburisa mari vaverenge mai mwana TV yanzi yangu itwa on TV yaitwa on mai mwana ameno ananhasi hazvisi kuzikamuna dati mungoona varoyi
vari kutenderera mukati medu, varoyi vari kutenderera mukati medu kati mupenyu hwedu tisingazivi mai mwana. TV yaitwa on mai mwana, mangopinda video mai mwana, nudu remusikana achiita nezvigumwe oga achidaidai, makazara vanhu vaya kuzorora mai mwana, nemurume nechii zvese vakazara varimomo mai mwana. Kudai so kuti vatsvake remote yavigwa, remote havangachaiwani kuti remote yaindepi mai mwana. Muchato marriage ceremony yakabva yatostopiwa same time mai mwana, yakabva yatostopiwa same time. Ani muri kunzwa apa face angakwanisa kubudisa face mai mwana, zvekuti unoziona kuti face ndinhingi ndiye ushu. Hanimaona apa akashama muviri wese mai mwana, muviri wese ari busy. Saka ndati muzive izvinhu zvakatorongwa obvious. No pachiri kutsvaga kuti kuonekwe kuti ishamwari kana kuti hama, because andivana munhu mazana muri kutenga hembe nichisonesa hembe dzekuti vanhu tikuita zvichirora nemashamwari yenyu kwoitawo hama. Hapasati pazikanwa so far kuti yakabuda napapi, asi mukati mehama dzake, nokuti vanhu ndo vanhu vangwa neaccess nefoni yake panguva iyoyo. Foni yake yachibvunza kuti foni angasiya mune imwe room. Akazviita kuti akafamba sei, vari kutsvaga zvisikami mai mwana. Andimaona ndoku zvikanzi wangochitaridza wangochitumira ani, mwana yakanetsa wangochitumira ani, zvinhu zvakadai so ende hazvirambiki festa kweiripo zvava. Saka mudadati mungoona kuti mukati medu tina namamero zvishuwa vanonyepedzera kutisekera nekuti da ivo vari vanhu vakatoipa nyoka. Tinavo vatigere navo, vatinodla navo everyday, vatinofamba navo, but unenge usingatozivi kuti nokuti munhu angazvitaridzi matrue colors ake kwauri, anti zvinozoonekwa paya andimazvona kuti chi ndo zvakaita vanhu. Nanhasi hazvizikamwi, but chinongozikamwa nechekuti it's either ari muhama yake kana kuti mushamwari yake, handi asi ikuru rake isaidi rake mai mwana. Marriage yakabva tonzi hakuna maroro achaendera mberi akadai, so hatitori zvinhu zvakadai. So ndoda kungoencourage yangu vasikana vechidiki, vasikana vakadzi, vasikana vechidiki kana kuti vakadzi vechidiki, handika zvimwe zvinhu zvamunochengeta mumafoni menyu, be careful. Zvinoitika ndezvekudai so foni inogona kurasika. Hanzi natari ndokufonera mangwana ndiri good, very good. Iyo yeshamwari nichambowo yangu nichifona zvamakaitirwa neshamwari dzenyu, muchipindura muchifona muchitaura pano. Andimaona foni inogona kurasika, besides kuti shamwari yako yakutambai kana kuti hama yako yakuita izvi, foni inorasika. Foni yarasika inogona kunowira munhu nongwa mu-wrong hands. Mapakistani nemasomalia anovhura mafoni aya. Andimaona vanovhura mafoni aya, vavhura mafoni aya zvinonowanikwa zvirimo. Andimaona zvinogona kutokanganisira marriage yako, potential nehusband yako. Iwe ningwati ndakangana zvandakaita 5 years ago zvongozonyuka pamwe uchangororwa wapinda mumba, zvongowanikwa zvatongobuda kana iri foni maybe tongoti wangoarasa. Handika zvokangana munhu akuziva adina nongokana kukanda kana kumasocial media, wongowanikwa wamba uchibuda uchaexplaina kuti ndakazviita kudhara 5 years ago, ndikazorasa foni ndikazodai ukazondirora ndezvakudhara, munhu azvibvumi. Saka zvinhu zvamunochengeta mafoni, zvamufamba makatakura mafoni menyu, zvimwe zvacho zviri toxic. Handika zviri toxic kwamuri mimi, noti kuira kwatiri kana tune vamwe vanhu. Is toxic kwauri iwe, because zvinoitika pafoni yako hauzvizivi, you never know. Anobata foni yako, you never know. Kune mwana ari good kukreka mapasswords aya. Saka nangoti muzive zvakaitika kune mwana, izvozvi mwana yena ari mudepression right now, is we are speaking, akaiswa muhospital ari mudepression, ataura kuti munhu anopenga, munhu wapilot, mwana ye munhu wapilot, murume wacho mukomana wacho vangu vachishanda vese vanga mapilots vese. Andimaona. So please peer pressure dzakunzi nditumire muchero wapakati, handika musabvume kunzitumira michero yapakati muchitumira. Varume zvezvichero zvikanzi nudzi rabuda, they've got nothing to lose. Varume havana chokuru. Handi munonati kwakabuda video yaThomas, vakadzi vakanda kuti maiweka neThomas, yoweka kutoita kutomupembedza Thomas uya, kuita kutomupa crown Thomas. Vakadzi azviitisa izvozvo. Thomas anongoendera mberi noupenyu hwake kutoti vakadzi vakatondi ine here ndakatopenga ine, vakadzi vakapenga ine social media. Hanibona hapana chanolusa, but kumunhukadzi you lose a lot. Saka please garai makaziva zvinhu zvamunisa mafoni menyu. Handiziva ndingakudziva kuti musatore mavideo makashama, nokuti ndofuna ndo zviri mufashion mazuva ano izvozvo zvinenge zviri mufashion. Handitika kune vechidiki vari kumazana zvinhu zvongosarira chinoti chero mamwe machembere mambuya chaiwo unowaona wachitoitawo. Hanimona saka zvinenge zviri mufashion zvinhu izvi. Hanimona saka ndikuziva kuti musaite henyu hazviiti, nokuti makara nezvamunoita. Mukanyengwa nemukomana hamutani kangonzi nditumirewo muchero fast handigozi kuti munozvigona sei kuti munobva mavhura kana kuti munhu anenge achikutora here picture kana kuti unovhura woisa picture woseta here. Amene kuti munozvigona sei handizivi hangu, nokuti handisati ndambozviita, handizivi, handimaona. Asi ndangoti ndingokuudzai kuti be careful. Mazana hakuna friend, mazana hakuna mashamwari.
hakuchina mashamwari chigarai maziva izvo zvidaiti nani munoti yakaburitswa pamusi wenhingikiri thanks mainono musi werora rake pamwe futi zvinogona kuzoitika kuti maybe munhu yeye akaburitsa akatoisevha next time panenge tonorogwa futi neimwe yoita futi pop up zvakare kana kuramba yongotenderedzwa saka be careful zvinhu zvamunenge makatakura mafoni menyu muchioba nazvo mazivano varoyika havasi varoi vamunoziva vakare vaikwira zvisero usiku vachifamba varoi iko zvine zvitinoseka navo vatsvuku varoi tinotori nevaroi vatsvuku chaivo chaivo vanotobleachawo handika vanotoitawo makeup chaiko chaiko vanotosekawo vanenge vachito maslay queen handimaona asi vachifamba pakati penyu asi vari varoi kwoitawo varoi vatema hanti vatinenge vari pakati pedu kwoitawo vari pakati nepakati varoi vacho vave vanhu vari kungosvambira iko zvirizvi handimaona saka be careful varoi havasi vanhu vaiva majaira kuti usiku ndivachamuka usiku votakura vokwira chiduro chisero chavo voinda maroi iko zvinoita kugara mukati pakati pedu apa ndopata kugara handimazviona varoi vakawanda vazere kana uri muroi unongozvizivira kuti ndiri muroi iwe ndonoza zvawakaita uchiitira mumwe wako hama kana kudii kana kuti chi unenge utori muroi unotozivako utori muroi ndio unenge uchiziva zvawakamboita unenge uchitoziva kuti ndiri muroi ndakamboitira ningi shamwari yangu izvozvindadai tumiri nuzima iwaiwo tanaka hanzi natanaka popo uyo tanaka popo igosta roribo nokuti munhu ari sociable munhu anofarika naye handitika munhu anongohakirawo hake dzimwe nguva kana akasvika panongo asi munhu aribo zvake ndakati kumustadha ndinostadha kamuntu ichimboongorora munhu chimbobutana hana harmless munhu angoribo zvake munhu anongofarisawo zvake hanimona kana achiti ndine hobo muinbox mangu chiimajinai vamwe varume vanenge vachitobuda feya vanenge vane mangani saka varoi vagere pakati pedu manudhu aya siyanai nazvo hanzi siyanai nekuti vharidzira manudzi simeli tanaka aiwa handina kuti vasakupei manudhu ndatini ndichiti ngavangongwarira nokuti zvaitwa mwana uyu izvozvika ari muchipatara chechi akaisa muchipatara chechi munhu wapiloti musikana nekuda kudai hama kudai friend havasazvazikanwa asi vanhu vaungana kuti achiroorwa musi werooro last week saturday apa vari kuti vamurore tv yangu ita on handika angobuda akashama munhu wachito imagine ari pakati pekubvisigwa mari zvikabva zvasitopiwa hakuna kuziva foni yari kuti yanga iri mune imwe room hakuna ari kuziva kuti ndiani but obviously munhu ane access kufoni yake kushamwari kana kuhama saka ndati nini be careful chete nyaya dzenyu dzemanudhidzi right number 2 chandida kukudzai kwaita syndicate yevakomana vari kufamba vachicheka magambi avanhu vakadzi magambi aita mari magambi aita mari handitika n'anga dziri kutenga magambi evakadzi handi muri kuona n'anga dziri kutenga magambi evakadzi kuvanhu saka kune syndicate dzabatwa handizivi kuti wakachekwa wacho ndiani ndifunga vachazotaura pamberi apa wakacheka gambi remukadzi vaiti ndanaro kun'anga iri saka nyaya dzenyu dzekufamba idzi muchingoenda kuvakomana masangana navo pafacebook amusingazivi kungonzi yatisangane pakati moinda munochekwa magambi akanotengeswa kuda munoti ndiri kunyepa muri kutoseka henyu regai ndikutaridzei kuda kwamuri majokes mirai ko ndikutaura zvinhu zvekunyepa here mirai ndikutaridzei mirai ndikutaridzei unokuisa vameseji vemawigi nemafuta imbomirai timboita zvepano titaurana tapedza kuita live tell them to send with that face yet zvichimboitigwei nai nhingikiri naitanaka zvichimboitigwei iri igambiri muri kuriona gambi iro iro gambiri variona gambika iro gambiri right igambiri ritori fresh because richiri kutobuda zviropa handika vakabatwa syndicate yakabatwa syndicate yakabatwa saka ini kana ndichikuudzai moseka henyu sekai henyu asi musi wamushanzi yatisangane pakati uyaundione amuzivani moinda andika kunoona anzi rakashata gambe rakambonaka here rakambonaka gambi igambi iri guys sezuri wariona picha ukati chi uwo wasinaona kuti gambi igambi iri mina niyenzo kutaridza niyenzo kuona igambi chairo straight animana gambi chairo chairo anza beating mwana wambuya unongodlawo iri igambi straight iri
tarisai gambiro igambi straight handi mazviona igambi saka ngwarirai nyaya yekungofamba muchingoenda muchinzanzi vari tune mhepo trace chadokaurirai tune mhepo tunhingirikiri tuvarume twacho twaveko mazivanotu hanimona havachina basa nenyaya yekuti mazimbabwenzi tave nemweya wekuti chamukainyama mari tinoida zvisingatoiti hanimona saka chero chanzi uya nechakati munhu anongoenda nacho uya nechakati vanototsvaga kuti vaende kunodii vainde kunotora vatengi saka chiona kuti munhu akachekwa machekero akaita gambirika iri harina kuchekwa zvakanaka that means munhu anokwanisa kunge akatofa hanimona mabvisiko akaitwa gambirika iri harina kubviswa zvakanaka handi mazviona rakato hanzi ndakariona nezuro handi maona hanzi kunge dewe hanzi kunge dewe kakoni gambiriro change dewe here dewe gambira kana nambona kariya ndochokwadi chiripo handi mazviona so hanzi what language is this sorry my dear we are having a family meeting we are having a family crisis so we want to fix it the things that are not right at home so we are busy trying to fix handika kune uyu asinga uchirungu handiti saka igambi guys ngwarirai nyaya yekunzi kwaya uya wakandonene ndakapfeka hembe yakati yechakata inda neumwe munhu usaenda oga unonobviswa gambi handika unobviswa bhinzi ndikati chibhinzi vanozoziva chimwe chibhinzi chacha ndikureva gambi chairo gambi chairo rinosvika rikanochekwa rikanobviswa saka ngwarirai private party yemukadzi ndo chinonzi gambi because hatingakwanisi kuti titaure nezita handitika hatingakwanisi kutaura nezita saka kutoti gambi iroro zvakatonaka zvakadaro hanimaona saka comments section handichaverengi macomments enyu comment section nokuti zviri kunyogwa mucomment section umu igambi chido igambi straight gambi chacho igambi chido kuchachona ndiri kutendera yeday muno here nai chido nyaya yemuno mushwa itoitika muno ndichakupa link unoverenga nyaya iyi ndichakupa link inoona nyaya iyi igambi straight handi mazvona saka nakoti ndipfudzire ipapo tingoudzana tingotsiurana vana vechidiki ndimusingawi hanimaona ndimusingawi nokuti varume ava gambi vane zvivindi varume panyaya yegamba apa zvivindi chaizvo hari kudakadzi kuona riya hari dakadzi kuona saka chinzi ngatigara rakadi rakakliniwa hanimaona because iro pacharo fefe kungoroora hari dakadzi kuona hari dakadzi ndo chokwadi chaicho handi mazviona zvingorowawo zvivindi zvevarume hanimaona saka nakoti tari kuona ipapo musangoenda kudi ngononzi uya kuno uku towongomanya kuinda uchiinda kunodaisai uchinodii hanimaona hanzi mainzwi hakuna gambi rakanaka shamwari gambi shamwari rakangofanana hakuna gambi rarakangoshatira rinotozongoutwa kuti sowobheta nenyaya urishongedza kwaonese wazenga waritawo warigeragera waridididi rongozo otherwise pachida kunyasana chinhu chakaipa icho chiyachiya rega vhudzi rikure uone kuti manyangariro akada chinhu chacho chakanyangara sei handichozvona chakanyangara zvisingatoiti ndo chinhu chakanyangara pano pasi icho chiya handimaona asi kwai nevanotaura hameno vari kunyora mucomment section muti kwai mbuchi uchesti hameno kuti uchesti yacho iri papi nekushata kwarakaita hameno ndo vanoziva right saka guys takupinda panyaya yedu yanhasi handitika tati confession asi confession yedu iconfession yana Giribheti zvatakamboitirwa nana Giribheti kana kuti vana Giribheti zvamakamboitirwa nanani nana Keresenzia handiti zvamakaitirwa nana Keresenzia kana kuti zvatakaitirwa nana Giribheti ndonti ipasti kai ipasti ipasi zvakaboitika kumasiro kuti toda kuti zvitaure zvedu takarelaxa timbohwawo kuti wakaitigwa icho unoti ini ndanguda kukonfesa zvandakaitigwa handitika wangosagoni kuzvitaura panguva iyoyo because zvasingatauriki asi zvakapfuura takuzvitaura iko zvino kuti zvakaitwa danhingika mwari ave newe nezita kana uchigona ubva watotaura kuti vedu veka kana ari Keresenzia ubva wati chipo mwari ave newe anoona kana ari John ubva wati achijoniwe mwari ave newe handi mazviona right nasi maadmin akaramwa kuti nditi akaindepi maadmin handisi kuvaona okay chairperson vaenda kumba kwaCheri nhasi vaenda kunosangana naCheri ko andiselina vari piwo andiselina chairperson vaenda kwaCheri tozviziva ko andiselina kauye vapine namba apa naividiwe andiselina vacho ko varipiko kauye vapine namba vanhu vawane kufona hanzi ndichadzoka neghost bena aiwa Benadeti unongofona ndichifona hapana munhu anokuona kuti ndiwani ukangofona chete hakuna munhu anoona kuti iwe ndiwani uri kutaura unongofona chete right hanzi munhu wese anodada nenhingirikiri hakuna munhu anovhuma kuti chinenge chinhingi chataona but chinenge
chinhu chakanyangara chiya veduwe anomuona andisina usibata foni kuda vaenda out nemurume wavo imanthe ndikai vanhu vanenge vaenda kuout nhasi manheru vaenda kuout havasi kubata foni ndikatingusiya zvakadaro right namba ndinyorerewo namba mucomment section Miss Jones namba unazo ndinyorerewo namba mucomment section mundipine namba ndinyorerewo namba ndipine namba vanofona vatange kufona vanadzofona igais tibonzwawo zvamakaitigwa naGiribheti handitika anzi vari kuarea kuda ndekukwenyera handisi kuziva magi vari kuarea ikoko chiya peseni hanzi bukutsai kamera ipi yacho kamera ipi yacho handisi clear kwanzi pera timboposta magambi tinyatsoona hanzi kera knocking ini munoblokiwa palive ndozoro kudzokera ini kuunblockai ndomuona hacheri unobloka uda kubloka ipapo asi ini kana after the live ndinoenda kuno unblokurura hangu vanhu ndichivarega ava vachidzoka ndinono unblokurura unongowablokwa palive iyoyo next live ndingovapo because ndinoenda kunovhurira anoona right uyu ari kufona but ari kufona ake parau namba rika tichingodaira kola hello sis Melly masera sei masera sei aiwa taswera isu makaitiweiko naGiribheti sis Melly ndakarorwa in fact naGiribheti wangu so ini ndiri munhu aifarira ake zvokuvaka kumusha zogara kumusha ndakatwavakawo kumusha ndaifarira zogara kumusha ndokubva rumwe rwendo ndati ndichibva kumusha ndokuwana pamba patelojams matova empty mangosara mubhedha chete zvinhu zvese Giribheti atuti aenda nazvo kumba kwegirlfriend saka zvisinei inini ndokubva ndavhunza ndafeyafeya vamwe ndichibva ndaratidzawo paigara girlfriend iya ndobva ndato iya ari kubasa kamuchiti zvinhu mukureva zvinhu zvakaita sei zvinhu zvipi zvinhu zvakadii property saka atota zvinhu zviaenda nazvo kumba kwegirlfriend kuya kwagirlfriend iyi ailoja kuda ndiyailoja handizivi kuda ndiyamubhadharira rent ailoja 2 rooms achiloja 2 rooms inini ndasvika zvazonzi handisisina plani manje kumba kuya kwataigara kuya kwanga kungosara mubhedhi patopinzwa munhu ini hasisina kokuenda ndakangofoseredza kuti ndinogara omba imomo asi zvanga zvakaoma makaenda kuba girlfriend imhira ikona makaenda kuba girlfriend kunogara imomo ndoti kwakaiswa property yenyu kuti kwakaiswa property ndakanga ndisisina kokugara kuya kwataigara kwatailoja kuya kuya anga atovharisa imba akanogara kugirlfriend akanogara kugirlfriend saka ini makaendawo girlfriend makateera girlfriend kwepurara ndanga ndisina ndakashaya plani chibva ndaida kuti ndinogara naye ndinomumirira nditaure naye kuti zviri kufamba sei ndokubva ndasvika mumba muya uchibva kwanzi takarara tese muhani rumu because uyu mukadzi akaramba kuti ndivate munemwe rumu yari museri ini zvangu ndanga ndisina kuenda kunoita zveviolence panguva iyoyo saka chibva zvanzi tirare muhani rumu ndobva tarara muhani muri 3 ndobva vaganhura nebhedi tiri 3 vakamutsa bhedi vakabvisa bhedi ndokuganhura nebhedi pakati kudai soiwo ndokurara kuseri pamatress base bhedi ndorakaganhura dai mirai kona mirai musamanye kona muri kuti imimi mainda kumba uku imimi ndimi makatona uyari kumufona dai amboita hold on makasi imbomira ndichakufonera bheki muri kuti imimi mainda kumba kwegirlfriend vakanotora base bed vakaganhura murume wenyu akavata negirlfriend imi murimo mukadzi wacho aya ndo anoimashira akabhoiliswa anga atova munhu wechikuru chaiye nokuti mwana wake ini ndakaenzana nemwana wake 30 boy yambuya saka mavata imomo imimi hamuna kuita violence hamuna kudii hamuna kuda kuti mubvunze kana kuti muitaure nyaya iyi kuti zviri kufamba sei pano maiiziva here girlfriend ini ndanga singaizivi ndaingonzwa kungoti ari girlfriend ndingasandamboiona ndiyanga iri first yangu kudi kutosangana naye kuonana naye girlfriend saka achitokutambira mukadzi uyu girlfriend uyu mbakakutambira achiti kudii akatonditambira chindiri mukadzi weboyfriend yake
kuzanyara kuti watane munhu nemurume wenyu muripo handiripo havana kuita here zvinosikiwo vakatoita sismeli bestbed kuda vakatoita zvaumau nebestbed rerando varanondiwira ini nemwana so vachiitana zvinoreva kuti mukadzi wakanokava mau nebestbed kuti ridone kuti munyatsonzwa kuti taakuita ndofunga ndizvo zvakatoitika izvozvo saka ini ndokubva ndadii ndikati motiuraya kwakubva vamuka ndokumutsa bestbed ravo riya ini ndobva ndamirira hangu kuti kuchene ndobva kwaedza ndikati inini zvepanapa handidi ndanga ndauya kuti ndizoona kuti zviri sei saka ndakundikana ndikatidzokera hangu kumusha mukatosiyira mbuya ava murume muchidzokera henyu kumusha ndakadzokera simeli because kutaura kunenge uchinongochitoona kuti munhu haachatodi nezvako because kana munhu achida nezvako anoita achitya ukaona munhu asingachatyika haachadi but pakuzoita musi woyo saka vakarwadziwa here vakarwadziwa nekungojambawo 1 day ramamai akuzovatapo kuti vasaite musi woyo vangorwadziwawo here 1 day ari kuti vongovata vozo saka ini nava vakatoteerera vachiita makawa zvose ndofunga mbuya vaitochemerera chakuti munatsonzwa saka inini chibva ndaenda kumusha kana pane vanobva saidhi rekunana masviko kwanoziva chiripo chiruva chinonzi chibhinzi chinovava so chinogara musango chinonzi hurukuru chinovava kana kuti uriri handisi vanochidaidza kuti chii inini ndakatochionerawo kusaidhi kunana masviko saka zvakazoitika ndezvakuti inini ndichibva ikoko kubulawayo ndaigara kubulawayo ndakabva ndananga kuharare ndokusvika kuchikurubhi kujerere kuchikurubhi ndobva ndanochiwana chimuti chiyachiya ndobva ndachikumura bva ndachisamuplastic ndechei chimuti ichi ndachisamuplastic chinongovava hachina chinongori chinhu chinovava kunge mirai chinonzi mirai chinonzi chiko kwedu koko kwakumashungwa mukutora chinonzi chiko chonziko ndakukanga masira cho chinovava handindochiziva chekuti haubati kana chii kana chisiri nhundugwa chine mvere zibhinzi rimwe rakaita zibhatabhinisos chinoita mvere so handisi sitara chokuti vamwana chidaidza kuti chii asi chikakuenda kudaiwo munokwenya kurasa hembe saka ndanochikumura chimuti chachi ndanochitora chihurukuru chachi ndobva ndachisungira muplastic ndakanyatsokuti 2 kg yangu ndobva yanyatsoti ndobva ndachiputira chisazadza yacho muhembe dzangu ndobva ndadzokera futi kumba kuya kubulawa kuya ndobva ndasvika so apo ndasvika manje chibva ndati ndauya kuzokumbirawo nokutoda kuzozvinini saka ndakuzokumbirawo mari yemwana efees zvikanzi mari hapana ndikati zvakanaka vakabuda vese vaenda mukadzi yanga aine musika kana paine vanoziva bulawayo kumakandeipi pane bhawa riripo rinonzi masiya pambili ndopanga paine chimusika chambuya ivavo murume akuda aenda kuya ndatevera navedo ndakuda kuenda kumusha ndakuda kudzokera kwamba chiuya ukatitaurirane tironde upenyu nyange musinga chandida asikatine vana titaure nezvevana varamba izvo ini kuenda ndakunoona kuti vakagadzikana here pachimusika pavo paya varamba murume uyo aramba ini ndobva ndadzoka kumba ndobva ndavhura mupabhedhi ndobva ndakwizira chinhu chiya ndobva ndatora hembe dzemukadzi zvese hembe dzavo dzese ndasiya ndakwizira ndobva ndakwira bhasi ndobva ndatoenda kumba musha ndokusiya zvakadaro saka vazouya kuda vakunonda haurarika kumbesa vakaramba kurarika nacho chinhu ichocho after 1 week murume ndakazona murume otevera kumusha zvikanzi mazodini zvamakasiya maitatu toda kusungisa ndikati endai zvenyu kumapurisa zvadaro ndobva adzokera havana kumboramba naye mukadzi wake ini ndakabva ndatozozviignora ndakutozvigarira kumusha 3 years asina kumbotsika parusevhu akazouya kumusha rekazonetsa zvinhu rere 2007 panetsa zvinhu paya ndipo paakazodzoka kumusha
adzoka kumusha ndokusvika achipfuurira achienda joni asi akasvika gavata kumusha kumusha akasvika karara saka makarara naye akatogara 1 week saka pakasvika makatomupa ini kana handiti zvezvokuti kusaziva sisimeli unenge uchitoti ndiri kuvakiridza imba yanguka handi vakuru anenge achingoti ashinga zvinopera ndopanga paine pfungwa dzacho ipapo tikatogara achibva azofunga zvokuenda joni ndokuzoenda joni aenda joni ndokunosvika joni kuya zvaramba zvasunga kushanda harisi kuita harisi kudii kusvika ndazoteverawo joni kuya ndazosvika kuzama kuronga upenyu pazvanga zvakuti zvakunofaya sisimeli akazongoti shande akangoshanda 2 days akawana basa ndokubva ashanda 2 days rechi 3 ndokutoenda kubasa haana kuzombodzoka ndokuzotsvaka kuzama kufona kubasa kuti ndokutonzwa kuti munhu ari kumochari atoshaya akangonofira kubasa imi kola anga achirwara here zvakaoma simeli kuti nditi anga achirwara ndikati paakatanga kurwara kwake kukatangira pakuti akaita kosi yechisecurity aita security musi wakaenda kuinterview ndo musi wakaita sekuti arohwa nezvinhu achibva inonzi Bramfontein aifanira kukwira train paBramfontein asi akaita chahwi kudzokera kupark station kwakanosvikodonhera ikoko akazodonha mupark station ndakatozofonerwa nomumwe mukadzi mupark station imomo wokumba ndobva ndamutora ndobva ndaenda naye kumba ndobva agara 2 days day rechi 3 because kuinterview kanga atonzi atopasa atowana basa day rechi 3 ndopaakaenda kubasa akati day 1 day 2 day 3 ndokuendera zvachose mbuya ava paangauya kujoni imimi mbuya ava vanga vachidanana naye kati vanga vachiri kumbomunetsera kana kudii iye paakazosiya chiya kumba anotina mbuya ava vanga vasingachafambidzani asi kuti havangaziveka varume vanogepaka havangazive sei apa achangodzoka here musati matombonyatsokunakirwa zvekudaro achangodzoka tichiri kutoronga sisimeli kuti takutotanga kutoronga upenyu kutoti todai varume zvamuno zvavanoita zvezveku vanotambisa nguva sikana mwari akupe mukana kaviri torongawo upenyu kuti tototanga upenyu todai mwari akati unonyepa andakakupa pakakwana ndokutofa property yando ngosara kumbuya vaya kuna mbuya vaya ikasara zvimwe ndakazenge ndatora zvenharo asi zvimwe zvakangosarirawo kuna mbuya ivavo handisizivi kuti vachiri vapenyu here mbuya vacho kana tokatofawa mheneko saka makatakura ningirikiri makatakura bhodhi kana nekumba ndakaitakura kabhodhi zvakaita ndezvokuti inini ndakazenge ndakuitawo zvokutengesa mujoni ende vekubasa kwake pakangoitawo mwari akangopindirawo vekubasa kwake pa4 days vakanga vashanda idzodzo vakamubhadharawo pei yake yakakwana saka ndibva ndazowedzererawo neyangu yandaitengesawo ikakwana zvayo kumutakura but dambudziko rakazonda kuti takazoti tasvika pamesina mota yatakanga tabva nayo kujobheki uku tasvika pamesina zvikanzi haina mapepa kana kuti yakanzi haina chii haifaniri kucrossa kuenda kuzinside igore ripi zvakazoti pakuti tichimirira mota yaibva kumba yaibva kuzinside yaibva kuzimbabwe kuti iuye kumesina ndakapagara pamesina paya ndakanga ndiri inini nadhiraivha nefrendi yangu ndakazokuwana umwe kufrendi yangu akazondiperekedzawo ndakapagara pamesina paya kubva kuma10 dzeusiku kusvika mota yakazotitora yakazosvika kuma10 mangwana tiri pagaraji pamesina paya muchikore chitunha chenyu asi chikoro nechitunha chedu saka masvika kumusha hamuna kusvika here mukavhiringwa nehama dzake uchinzi ndimaurayi vanotaura simeni handina zvangu kuzvinzwako zvokunzi kuuraya handina kuzvinzwa asi kuti ininiwo ndakanga ndine chiveve kana zvaitaurika zvimwe ndasingazivi because ndaive nechiveve ndaisingazive kuti
zviri kuitika nokuti handizivi kuti handitombozivi kana vaitaura vaingotaura asi handina kuzvinzwa wangu handidi kunyepa. Igore ripi? 2010. Hey. Vamasi chingeta mukapa. Saka mbuya vakauya here kumarira apa? Havana. Hey. Pamwe vakatofa. Asi paakadzoka murume makaitsa kuona kuti murume mutano chaiko. Sokuita mutano mozoti masiso anonetsa kujajaka pamwe airwarira mukati. Pamwe airwarira mukati handingaziva hangu. Hey, sorry yenyu kola. Sorry mufunge nenhambo dzemurume wenyu chiro zvakashaka kudhara akasi kuti zoti hedu akakaura akafa zvizoita hazvo. Nokuti kufa kwomunhu kwakangooma si zvakaitawo Giribheti zvakangooma hazvo, especially pakumbuya pakunokava mubhedha kuti ukuwirei kuti munyatsonzwa kuti takutoita pano apa vanenge vachichemerera zvokuti munyatsonzwa kuti hey vaiti kudi kumbuya Vaita nedrama. Zviri kufaya. Saka vaiti chii kumbuya vaita sei vaichemera sei kumbuya zvana mbuyawo futi Vanga vari vechindevere haiti Sibongile Dube. Dungeni. Saka vaiti kudi? Vaitochemero vachitodaidza nemutupo wemurume ka. Murume nyaya here murume nyaya here. Saka vaiti igumbo richindevere chiko inyawo gumbo vari useri ukwemitresi. Asi mbuya vana sivangile oda kujairira vanhu sivangile ka ada kujairira vanhu kasakana naiko zvinomurova sivangile gumbo kudi ari kuseri kwasi. Gumbo ende zvakaoma ende murume akatoti otoita faya kuti ndoti ari kudedzwa kuti gumbo vagumbo otoita moto ende mbuya ava ende havadohwi. Mbuya ava nikisi aiwa nemikona matisetsa vedu vematisetsa naso Friday kudai aiwa kudai yenyu inosetsa vedu ve zvambuya vaka zvinohwisa hazvo dzidzi varume vakazviomera havo vedu vana Giribheti ava. Asi manje chakazoitika manje musi wazoenda chinofanira pamwe ndinombozvisora kuti pamwe ndindakakonzeresa nokuti musi wayi ndakamuudza nyaya dzake dzese ndakamutaurira nyaya dzake dzese ndikati asi unomboziva kuti wakambondipikisa jerewe. Saka pamakaenda nestresi kuchitima uko kana zviwisira muchitima uko abayiwa nestresi haana kufira muchitima akasvika kubasa wakatodoona kubasa akazongodona kubasa vanoti hanzi akangoita semunhu akupenga asi vachimuendesa kuchipatara kunonzi iye akanga aramba kuti musandiendese kuchipatara handiti so hatiti munoziva vanhu havabhilive zvimwe zvinhu zvese izvi kuti wakati vanongoti chipatara ndo the best ndokumutakura zvenharo ndokumuendesa kuchipatara. So inini ndichisvika akaiswa kuchipatara Wednesday. Thursday ndiye ndazomuka ndichitevera kutauni kunotsvaka kuti zviri kufamba sei. Ndipo pandakabva ndazoteverwa ndaendeswa zvakanzi ari kuHelen Joseph. Ndakazoenda kuHelen Joseph kuya ndichinosvika acheneruka kuita semunhu akazora sauti muviri wake wese. Saka Thursday Friday ndokudzokera futi akasingachatotaura asingachati Saturday pandakazosvika ndokutaura kuchinzi mwana atoti
atoshayika. Hey, ya zvakaoma. Hasi makaoma mune zvivindi kwani. Paitoti gumbo apa ingaitosimuka kuti muri kuitei. Kama ndichi kuita kutofora nyira machira kudhonza machira iwayo kuti kuzvikapu zvidira jecha. Kuzvidira jecha. Kwese but mirai munzekakola kwese kuzvitambudza nokuti kuteerera kuti munhu achiti gumbo ari museri muchiziva chiri kutsvaka imimi mune nyama dzenyu dzaitokorespondawo nezvinhu zvaiitwa kuseri uko saka kwese kwakutambura bhita kuzvidira jecha akapera ukatsamwa cheko haunzwe chinhu haupotozvinzwa zvokuti ropa rangu rinoti kudii kana kuti kudii kana nemakanojoina vakati threesome ndauyawo hamukangoitika ini ndiri pasaidhi apa ndatouyawo poto zvakaoma ndakachirigayamboita ende vana Giribheti ende maiti henyu mufunge mainini nekushaya nyaya yenyu inyaya asi muri right henyu ka mukuzvishandira henyu zvinhu zvenyu zviri kungoita nditi maakupi kweko zvinhu zviri kuita muripi iko zvino ndiri kuBotswana ndikuona nhamba saka makazotava mukadzokera kuBotswana mukaenda kuBotswana okay saka kana zvichiita zvinochengeta vana zvino matove nemwe boyfriend ka iko zvino kubva paya pakasheka pachipapana nhasi musati mamboita boyfriend unomboita ako pano nepapa sotonati hazvishandi muri wofuka murume wenyu kwete nekufunga murume varume mazano vakuda kuchengetwa sisimeli maisangana nevanoti kwai ndipe mari ukatodanana nezvichemo zvakatapera kuti anombokuposendi kungorohwa gambi iroro chakuda hapana zvakaoma maiti henyu mainini mambotisetsa maiti henyu regai timbonzwa vamwe ava vari kufonawo maita basa moraiti ndaseka mbabvu dzangu nhasi dzovata dzichigwadza chete ndaseka veriwe ai abva katanjiradairaiti gai nditi tende makozi avanhu achifona atanga kufona ndeupi uya ne18 minutes gaindengerafonera iye udweka vana Giribheti ka hana Giribheti muri kuzviwaka hello muningi nawaswera sei aiwa ndiri raitini wakaipitambo yaipi naGiribheti kuright it's okay ndakaroorwa naGiribheti vangu 2011 ndabva ndaita first born yangu 2013 saka Giribheti akabva aitawo girlfriend 2014 ka akabva indakaita mwana wangu musikana first born akabva amumitisa akaita mwana mukomana saka girlfriend iyo yaidherera sisimeli yaidherera zvokuti chero waiti kana ukasangana naye so haari kuitira zvimwe zvinhu mairohwa negirlfriend yacho haikuti urohwa kungomuona kuti munhu ari kushaina ari kumburuza aitokumburuzai murume anga otogara kugirlfriend ikokwe sisimeli zvakaiti it's a long story ndokautorana 5 hours chingokata-kata ako ingogona kana kutora 30 minutes tinyatsokuwa zvakafamba sei aimboenda kachinogara ikoko ikati taiva nebokistoka saka girlfriend yacho aishanda pasame line iyoyo pasupermarket saka aitondiziva saka aitoita zvokuti zvezvo kana achida kuona Giribheti achitoita mastaira ekuti ini ndidii ndione vati vamwe vanhu fati vaindiudza saka chakazoita kuti ndinyatsoenda kumba kwavo ndakazoenda kumba kwavo ndaudzwa neumwe mukomana kuti musikana uya anogara paka ndisati ndamuziva zvakanaka kuti anogara paka anogara pakati pari pane mulemoni kabva ndaenda neshamwari yangu ikoko tikasvika tikamutsvaga tikamushayiwa saka iye anga akuziva kuti ini ndomutsvagawo kati pandaisangana naye aiita zviya zvokuti munhu anokushainira kungokumumburuzela ise saka it continued like that but
chakaitika ndechekuti vabereki vake vanga vari kusaiti kwangu. Vabereki veve vaGiribheti vanga vari kusaiti kwangu vese nanatete chichi. Saka zvakakontinua from 2014 up to 2019 pandakazosiya. Izvozvi ndaamuSA. Saka makazosiya mwana aripi manje? Ndakazoita vana 2 mune 2017 ndakaita second born mukomana ka. Saka ndakambosangana nerimwe shura ndiri pregnant 6 months. Ndakati ndichienda nemurume wangu tichinohodha kune imwe town. Ndikabva ndaitawo accident. Ndakakora izvozvo ndine vanga rinotyisa pakumba. Ndakaita accident ndakaona kunge mota iri kuvhira. Ndikabva ndavhura dhora. Ndangopepuka ndava kuchipatara ndakuvara ndachikoka muviri wese. Iwe wakaona sekuti mota iri kubvira ndiwe? Ndini ndaiona kuti mota iri kubvira. Isingabviri. Ndobva wavhura dhoo ukajamba. Ndangorangarira ndakabata bhegi yemari nefoni. Ndichibata dhoo remota ndichivhura. Ndakazopepuka ndava muchipatara. Oh shame. Pamwe wakatumigwa nemusikana yei zvinhu zvakanga uchiona izvozvi kupfuta izvozvizvo? Chokwadi. Saka wakazosiya ndopa wakazosiya murume ipapapo? 2017 ndikaona kuti ipapo pandanga ndakakuwara vamwene vabva vauya kuzogara nesu vachindinetsa vachididi. Apa Giribheti akugara girlfriend akabva yatama kumba kwavo ikauya akazogara padhuze nesu manje. Zvokuti musikana wauya meno zvivindi zvake kuti aizvo. Mutaurako nezita muudze kuti asi Mwari ave newe. Ainzi Bonyi musikana wacho. Bonyani? Bonyi wani? Bonyi Ndlovu. Bonyi weNdlovu, Mwari ave newe. Bonyi weNdlovu, kwaye Mwari ngaave newe nezvawakaita. Ko murume saka aripi izvozvi? Aiwa murume ngaata ugosta rake ainzani murume uyu? Ainzi Tanaka. Tanaka chi popo? Tanaka Mulambo. Tanaka Mulambo shuwaka nabongika Mwari vave nemi zvokwadi. Aiwa kana wakazosiyako ukasiya saka vakazogara vose here wasiya? Pandakazosiya murume akatanga kundinyengerera manje from 2019 ndakasiya 2019 December. Ndauya muno muSA ndakatanga kuti kushanda akatanga kunyengerera chero izvozvo anga achingonyengera ngati ko mukadzi wako ndikanzwa kuti mukadzi wacho akatopona manje mumwana wechitu. Wemurume wako here? Wemurume. Aiwa usadzokeri usabvume itomubloka usabvume itomubloka. Atondinyengerera zvanze tochata ngati kana dzake hadzichatombosvike kana kumba kwake vamwe vakatomurasa because of that. Kana iwe usadzokeri kana atove nemumwe anochituva kutorana usadzokeri rega chishandirako. But haizvozvo zvakundiseka asi ndakamborwadziwa SIS MELLY. Aiwa zvinorwadza. Chichandirwadza. Asi kuzoita kutozvitaura zvapora hazvita kutongozvitaura ka. Izvozvo handisina kana stress. Handiti. Ndotoseka zvimwe ndichitoti mwana nezvivindi munoziva. Hapakaoma. Zvivindi zvokuti SIS MELLY ka unoita kuonda kupera kudai. Kuonda kuita stress munhu achiita chiti angauya kuma. Ende zvakazoita kuti ndisiye ndezvokuti anga asisatenge chikafu kumba ka. Anga akutorerekera kugirlfriend kundowaaitenga zvinhu. Ini kumba nevana kuno kuti akutambura. Ndakandisane nazvozvo. Wakatogona zvishandire kuona iwe achiri kuZimbabwe? Achiri kuZimbabwe ikoko. Saka iwe wave nelife yako kuno kusiya zvakadaro usabvume ngaataure nevana vake kana afona mupe ipa vana vako foni vataure nevana asiyane newe. Vana ndakatovatora vari kuna mama vangu. Saka ndigafone kuna mama kwataura nevana asakufonere bloka namba yake. Ndakatomubloka ndombodibunza nezvaipo paazotanga kuti ndoda kuti tichate tingati kuti akusungirire kuti usambotiza usainda usahweiwe. Ipapo anenge achitonyepa kuti ini aitoramba kuti ndine mwana neumwe musikana aitoti makuhwa vanoramba varume havabvumi zvekudaro vanoramba achiramba kusvikira manje izvozvo ane vana 2 vanoramba chiri chii. plus iwo haisisiri business rako kuti uzive kuti ane vana vanganiko zvino kana ti 4 chero 5 chero chiyameno iwe ita move on upenyu hwako siyana naye Giribheti. That's true. Alright Mningina, thank you very much Mningina. I wish you the best. Okay, thank you.
sharp zvakaoma vana Giribheti right avabva vafona naenda kutotanga kumbotenda makozi afana kudhara but it's fine. Hello vakoma. Muri sei? Mutori papa live? Muri pa live? Ndiri right muri sei makaitwa iko na Giribheti naye wakoma? Tiri pa live. Dzimai imwe foni iri kumasure. Dzimai imwe foni iri kumasure. Alright. Dzimai imwe foni iri kumasure. Ine ma echoes. Oh, okay. Okay, vava dataura nyaya yavo but manje ma echoes ndiwo ari kuti kanganisa. Richirega itinzwa. Hello, maskera sei? Aiwa, chitaswera isusu. Ndimi kama nawo vala Giribheti vari kudai kushungurudza. Yangu inotodaka gere ndinyatsokuitsanangura yangu yakaoma ndifunga kuti pana akamboitirwa pano pasi penyu. Aiwa, regai tinyatso nyaigarai zvakanaka ndakagarisana mukomment section zvakanaka paita nyaya panapa. Kwai hakuna akambosangana neyakadai. Saka regai tinyatso kutodekara vari kufona. Imbomirai munongobhaza ndichakufonerai bheki timboyatsotandavara makumbo timbohwai yakolai. Chii chakaitika naii mainini? Yangu yakatanga 2013 ndakasangana na Giribheti paFacebook apa. Asi Giribheti uyu aiva kuBotswana. Ini ndaiva zvangu muno muSA. Aiwa takadanana takabvira kunonzi kubvira kuya. Pengesana. Tichienda kumusha kundosangana kuonana apa. Ini ndini ndakatanga kusvika. Giribheti achibva azosvika kubva kuBotswana aigara muHarare achibva adarikira kuuya kumusha kwedu zvakanaka akabvisawo zvimasendi zvake akapindawo mumusha akatambirwa. Akatambirwa akagara 7 days ari kumusha kwedu. Apedza izvozvo Giribheti akati ndakukumbirawo mwana kuti achindoonawo kwangu yanga iriwo yakamborambwawo ini ndakambofirwawo shirikadzi zvasangana. Saka zvadaro ndakaenda kuHararewo kundoona paaigara Giribheti. Saka ndikatambirwawo zvakanaka. Giribheti akanditengerawo tiketi rekudzoka kuno. Chinzwa manje ndopaakutanga nyaya. Aiwa tatogarika. Ina handichadi kudzokera kuBotswana uko. Ndakuda kuti ndichiuyawo kupi kwauri. Ndikati zvakanaka. Asi iwo zvawakuita iwo ombosara because mari hapasisina uzoteera. Zvakanaka naGiribheti. Giribheti akatevera zvechokwadi akauya ini ndikamutambira ini ndaigara kuStay Inn. Saka kune mwana wasisi wangu anga ari mutauni aigara paflat akati mama sezvo baba vakazivikanwa kumusha vakatambirwa ngavauye havo tigare navo ini tingova chikafu. Saka Giribheti akatora about 5 months asingashandi. Iye anga ane vana vaiva kuZimbabwe. Tikati tava baba namai. Saka ini pandaitengerawo vana vangu maitengerawo nevaGiribheti. Tengerawo nevana vake tichitumira. Kune vana veadzvanzi vangu vari kuno ndo vakamhanyisa mapepa ekuti Giribheti awane basa. Giribheti akawana basa akasevenza 1 month ndakazonzwa mwana akundifonera ini ndaingoenda maweekend ndichindoona hangu zvetichisevisana nani naGiribheti wei. Saka paposa papa aigara nemwana Giribheti vaigara nemwana wenyu vari 2. Saka mwana ndokuzondifonera foni zvikanzi mama ndawanika vasimo ndichibva kubasa. Ini ko iwe ndobva ndamufonera Giribheti ndikati ko uri kupi zvikanzi handiri kubasa ndapuhwa imba kubasa. Saka paweekend paunouya unouya uchiuya kumba kwako. Ndikati zvakanaka. Saka ndichibva pane umwe munhu wandaiwirirana naye wechirume ndichibva ndamubvunza ndikati inini hana yangu iri kurova. Giribheti wangu unenge atiza zvikanzi muzukuru uri kutaura kuti udini. Zvikanzi Giribheti uri paflat rakati ndo ari kugara sepane mukadzi uripo. Ndiani uri kukudza iwe? Ndoumwe murume uyu. Murume uyu imi mamamuonepi murume uyu? Ndamufonera pafoni yaiva shamwari yangu yandaingotamba nayo. Alright.
zvikadzi asi usazondichera kuti ndingadinda ndakudza pane shamwari yake yaanofamba nayo regera ndimudini ndimuvhete anogona kunditaurira yese sekuru yana achibva vavheta munhu uya vachibva vaudzwa dhiri rese kuti munhu wakatonyengwa futi pafacebook akatotumirwa mari kubva kuzimbabwe saka ine ndichibva ndabvunza Giribheti ndikati Giribheti kwaiwe ndiri kunzwa kuti une mukadzi waunogara naye zvikanzi handina mukadzi wandogara naye uya paunouya paweekend unouya kumba koko uzoona kuti kune mukadzi here ini ndichibva ndaudza varungu vangu ndikati murume wangu warwara saka ndikuda kuenda kusvika dzinoitsokei ina chibva ndakwira bhazi ndichibva ndaenda kuna Giribheti ndakabva ndamufonera ndikati ndiri kuuya nemusi wefriday svika dzinoitsokei izvo mukadzi uyu wanga achida kutodini kutodzoserwa during the week kuindiswepi chibva ndabata kudzorera kuiswepi aida kudzoserwa kupi saka kumusha kuzimbabwe imi muri kuti mukadzi uyuyu akanga abva kuzimbabwe atonipotwa naGiribheti saka flat ranga riri rani flat ranga riri wakatotsvaga imba yekutogara okay atonyepa kutoti and after that akasvika kumusha kwedu akatambirwa akandokanda zvitombo kumakuva achiti veduwe vadzimu veduwe timatanidzei toda kuti imba yedu iyi isaparara ndakasvika ndikaita zvinogara zvakadaro but couldn't work but ndakarwadziwa sesimeli vana Giribheti ava kutaura chokwadi vanotirwadzisa ndakapota ndafa ndakamboita chirwere chekubhlidha kubhlidha nekushure kunoita tsvino simeli ndikandonzi nadhokota stress ndakapota ndafa nana Giribheti ava iye muchirwadziwa kuti mari yose ndapa 5 months pandakamuchengeta pa mari yose ndaitumira kuvana vake zvanaitumira ongoti mwedzi 1 here musati mambodla kana pei yake handinakana kumboenda kutaura nanhasi kuti zvibude pamwoyo pangu zvinotonetsa sesimeli handini kukunyepera ndinombozvibvisa kuitira kuti ndakambozama kunamata but hazvisi kushanda aripi Giribheti Giribheti uri muno pafleti papo paakanga achigara ipapo akatotiza akatombobva akatomboshupika akamboenda kuzimbabwe akadzoka muno zvichiramba taimhanya-mhanyawo zvekuti pamwe zvichaita but hazvina kushanda muchiti muri madzoke saka ndasenda meseji yakabva yabatwa nemukadzi zvikanzi ndiwani ndikati ko iwewe ndiwani unondibvunza kuti ndiwani ndiwani ndini ndakaudza munhu iyeye kuti azive in and out because of need saka iwe uri kundibvunza kuti ndiwani akatobvisa mari kumusha kwedu ai munhu ari selfish uyo woman hello network yavo yatisa isati abvunza bvunzo isakuitovhunza ka tiri majournalist hei ingoti reconnect nai ndivadonedze ndifone futi asi vana Giribheti kofutika murume uyu kawo selfish mania muri kuona ka muri kudzidza gidza vana gidza muri kuvahwaka hello ndofunga network yenyu yanga yambotiza zvakangoramba hazvo zvakangodaro kusvikira nanhasi asi ndinongoti kwaari iye Nobheti uyu Nobheti ani unonzi Nobheti ani ndave naye uri pafacebook ndopanotageta vanhu vake saka itomutaura nesine muti kuti vakadzi vari pana pavazive unonzi Nobheti ani unonzi Nobheti Chitekeshe Nobheti Chitekeshe ine mutsvaga gaizi Nobheti Chitekeshe tsvakai Nobheti Chitekeshe titombomuona kuti Nobheti Chitekeshe mirai makadaro nditombonotsvakawo Nobheti Chitekeshe tione kuti munhu unoita utsinyi wakadaro munhu wakaita sei Nobheti Chitekeshe kubva ndatobhlokwa nekufacebook kwese kubhlokwa zvese asi wakadya mari yangu ngakupeka mari yenyu ndamuwana 2014 up to now kana FIFA tondotaura navo vandongogara vachingonditi sorry ati ndinongozvitambira kondaida kuti zviitewa but vana Giribheti vakashata be very careful vakadzi ndotorayira zvakanyanyisa uye neyamataura yai kuti vakadzi musangoti kana manyengwa mukadzi uyai kuno Joburg be very careful munochekwa zvechokwadi enda uno umwe munhu wako sokutaura kwamaita it's true ngatidzidzisane Nobheti uyu anodhiraivha anoita basa rei anoita basa rei Nobheti
ndiye uyu nobheti uyu nobheti mwari adiva mune nhamba yake uyu ndiye warada kumbopedzera pano nhasi uyu ndiye warada kumbopedzera nobheti uyu utsinye wakadaro musho munhu mukuru akadai senda zvinhu zvakapusa kudaro munhu mukuru akadai so anta zvinhu zvisina kana nebasa rese kudai mutsvake nhamba yake mumboya naye mumbotipa timbomupisa pane vanhu pano naimi mucomment section hakuna here wakanyengwa nanobheti chitekeshe uyu hapamboshaikwa apa nobheti chitekeshe uko ndiani adana nobheti chitekeshe ndiani adana nobheti chitekeshe mucomment section uyu nobheti kwa unotageta vanhu pafacebook apa ndiani adana nababa ndikutobvunza ndiani akadana nanobheti mucomment section uyu nokuti nobheti uyu kwau anonzi anotageta vanhu pafacebook saka utoripo munhu adana nobheti mucomment section uyu hanzi akandisira friend request nezero shuvai watanyengwa shuvai wanyengwa shuvai usatomo wazviwaka wai wakanyaya baba hanzi akandisira friend request nezero wainzi wakanyaya baba usatomobvume zvako kana ukatanga kunyengwa wanzi wakanyaya yavo nobheti chitekeshe hapanawo here friend yake apa mumutegi ndizvakaoma saka just like that ndokutongopera kwazvo ndati just like that ndokutongopera kwazvo ndokutongopera kwazvo nanhasi since 2014 asi makazogona kuti yenyu move onika sorry makazoita yenyu move onika ndakaita move on ndeupenyu hwangu ende huri kutofaya regai atambura achatambura mugwadzi kwamakaita nemwoyo kukaka kuchaita kuti aitambure zvisingatoiti siyai zvakadaro chokwadi zvakaoma at least chiri makandirambere life yenyu kola siyanai nedinga rakadaro iri zvino kumusha makazorosvi kutaura kuti kudii kuti munhu yawakayaka achangoroora pano takatorambana pasina kana 6 months network iri kukava nhasi iri kukava network ndani chitotsaa kumusha makasvika mukatovaudza kuti takatorambana nemunhu yaya pasina kana ningikiri hanzi nhamba dzanobheti dzauyiwa nadzo nhamba dzanobheti dzawanikwa nhamba dzauya dzanobheti 0712 dzauyiwa nadzo nhamba dzadzo 0712759292 nhamba dzanobheti nadina airtime ini mufoni neairtime ndiyo inakola kola donai ndimbomufonera tioni ndozvazvotoreva imi chimbodonai nimbodzibata tioni vakoma ndichakufanira ibheki ingobhazai dola donai ndimbomufonera tioni ndai timbofonera nobheti atipe mari yedu ngongodla zvinhu zvemahara ointa nobheti hakuna zvinhu zvakadaro redi tirai kufona nhamba zvichitoni 71275 dzakashota nhamba idzi dzakashota nhamba idzi dzakashota nhamba dzakashota idzi nhamba dzakashota ne1 nhamba idzi 002771 dzakashota nhamba idzi nhamba dzakashota nandiroda kumutomufamba dzakashota imbotipa dzimwe nhamba idzi dzakashota nhamba idzi dzakashota dzakafushota nhamba hallo kola hello mushe kanjani zvinana nazvo ndikangokusetayo for me it happened a long time ago, right? But it's been a journey yekuti ndikatoona vamwe vana vachitotambudzika ndinotorwadziwa, right? Inini ndakasangana naGilbert wangu ndiri mwana mudiki at 18 handiti tisu tatichiri kamaslay queen tichiri vana vadiki ndasangana nemufesi wangu he was 29 then inini ndine 18 handiti akati handina mukadzi chichi tadano napai saka advantage yanga nayo indaigara kubulawayo iye anga ari kuharare, right? aipota achiuya like whenever he gets time opora achiuya hamba kumba kune mukadzi ndabata nhombo
ndaenda kuharare taakugara kuharare nemasisters angu saka vanhu vakuzoti munhu ane nhombo koba mudiki musikana wenyu ane nhombo handiti saka ngatitei murufungoti tiite sei zvikanzi aiwa inini musikana wangu ndoita sei ndomuda ndoda kunoita sei ndoda kunoroora right zvikanzi but alright saka paidate date rikatienda vanhu akatotumira munyai vanhu vakatonokumbira date vakapiwa masisters angu vabati but isusu kuti tiendeka munoroora pasina kana munhu wani wamunoziva azvizonetsa here mangwana handiti zvikanzi aiwa ndinoya ndokutorai iri sande toenda because isusu tiri mapostori unozoti sande vanhu vakaenda vakanotenga hembe vanhu vakatenga nemadhuku tikati kuenda kumapostori kunochinwa kakwekwe munhu angauye vanhu tikaswera takagara hapana kana munhu akaita sei munhu akauya handiti munhu adzima foni manje ndabva kubasa munhu akuti turuturu akuya abva anopinda bedroom abva taura nesista yangu zvanzi meguru ndakatadza kuuya baba vangu handa munozoti nini mukoma wangu akafa saka ndakasirwa mukadzi wemukoma mukadzi wenhaka saka baba pandavaudza kuti ndoda kuroora mukadzi vari kuramba kuti ndirore mukadzi murudzi handiti saka isusu zvatichanoita tichaita sei tichaenda tongonoroora chete vachatozobvuma later handiti abvauya tikabva tanonyatsonoora tanorora zvakanaka handiti tichisvika paipa yavanhu vese vakatanga kuvhunza kuti imimika something is odd panapa koyo munhu anokusiya ne10 years taundozoti pese ipapapa hamuna mwana here munhu hamuna kubvira mamboroora anomboita kana mukadzi ihama dzangu dzaibvunza ndavakwasha vapinda mumba zvikanzi neningirikini zvikanzi naiye aiwa inini ndaishanda stereki plus kuti ndakambogara kuSouth Africa ndichitiza mukadzi wenhaka wandikasirwa nanababa tadzokera kuharare tawana imba handiti taakugara munhu ari kupota munhu ari kuuya achingorara pasina hembe inini Giribheti ko hembe haufa right ngano yehembe ndichanotora amaiguru vangu vari kuramba kuti nditore hembe one day ndiri kubasa ndiri kufonerwa neshamwari dzake munhu asati atora hembe ipapo ndapa ultimatum ndakatiwo zvauri kutoita ipapapaka ndatimizive kuti une mukadzi kudhara handiti wairi kuramba kuita sei kuunza hembe ndakufonerwa neshamwari yacho nakubasa zvikanzi uya kupariro nyatwa handiti Giribheti aita sei Giribheti atsva saka ini ndiri kumhanya paipa zvikanzi Giribheti atsva aita sei Giribheti avhura mota abva apiswa nemota yange ichibhoila handiti hamba Giribheti aenda achida notora hembe kumukadzi mukadzi abva aita sei mukadzi abva apisa nemvura right inini hapana kana chandiri kutomboziva ipapapo kuti munhu ane mukadzi munhu ane chii right ndazvara mwana kozvo zvachona zviri kungonetsa handiti saka taenda aita munhu abva asungwa ndandaenda kucentral kundoenda kucentral udari kudhumadhuma nemukadzi wachona zvikanzi ndimi amainingi ndandati ndini zvikanzi unozoti uyu ningirikini ane mukadzi nevana 4 ufunge ndakagara nemunhu 2 years ndisingatombozoti kune mukadzi kana kuti kune chii mufunge saka pakangoziya hama dzangu dzavanongoti aiwa munhu ngatite sei ngatisiyanai naye handiti kaibva watongosiya but kuti kana munhu uchida munhu wako it's hard to live handitka unozoti I persevered it's very funny I persevered nemunhu yeye I think up to mwana asvika 4 years aipapo right now anga kutoita zvitori popular chezvitori pamutemoti apa nomboyombogara neenda unogara nemukadzi wake 2 days and everything was okay for me right but hama ndo dzaitoona kuti iwewoka munhu pfungwa dzako hadzitori normal urinzwisisa ini hanatombobvira ndambozviona saka shasha ikabva yabata mari handiti yabata mari shasha ikabva yangondighosta ikabva yangoenda just like that akazokudzapira kunotsvaga munhu kuita sei munhu akukata foni munhu achadaira foni munhu achaita sei munhu achaita sei ndanangosiyana nazvo ndandatanga kuchengeta chii ndandatanga kuchengeta mwana wangu I think ndakatogara about 5, 6, 7 years handiti ndikabva ndaroorwa nemumwe murume handiti mumwe musi ndiri kutodhiraivha ndiri kutofamba ndiri kuona kamukadhara kakabata mudonzvo handiti ndakati kukadhara aka kari kufamba murodhi ndiani hamba ndiex wangu ufunge kwanga tichembera zvekudaro zvekutobata mudonzvo anga akurwara kakatobinga sungwa saka
anga akurwara akudzidzira kufamba I think anga asasapambe akudzidzira kuti kufamba saka aifamba nemudonjo alright akufamba nemudonjo murume wayo handiti but mwoyo wangu wakarwadza so ndanakoti you know what pane mwana right nanamuti ko Giribheti chii what happened zvikanzi madhira akazoenda nepamwe ndikazosungwa nandiri mujeri kungobuda mujeri izvozvi chii munozoti sisi Mary ndakaenda ndakanomutengera grocery ndangobatikana daida ndandomutengera grocery ndadata Giribheti zvinowanika handitika like right now all mafruits chii munozoti ndava ndaenda ndanotenga mabanana because panongwa kuti even like right now Mwari achinja right Mwari atourova munhu wake kudhara neshamhu saka really kuti oswera wakuti wakuseka munhu kandi wakuita sei hapana zvazvinobatsira right unozoti ndakatosvika kumba ndikatoudza murume wangu ndakati shamwari ndasangana naGiribheti handiti Giribheti hazvina kutombomumirira zvakanaka handiti saka ipapo mukadzi waGiribheti ndopakaita sei ndopaanga akufona akati mufunge uyu Giribheti akazobatwa inodzikunda kuti diabetes TB saka tina mari mazuva ano kubvira pavakabuda munhingirikini kubva pavakabuda muhospital like izvo zvakatoomera munozoti inini nemurume wangu we started helping out tiendesa Giribheti kuchipatara I'm telling you tangobatsira kuendesa tiendesa because in the end it was like ndibaba vemwana wangu right saka what more can be done right hapana chekuchiita kusvika afa paakafa ndikatoenda naGilbert wangu tikatoenda tikatonomuviga hesi George warova stereki izvi zvanga zvamakatozobva I think after 3 or 4 months tamuona handiti hama dzangu dzikatouya because vaitoti tiriuya kuzoviga baba vemwana right iye murume wangu akatouya tikatoenda tikatomuviga mati ndikutaura rangu takateerera takateerera sorry takateerera ayo ndonyana tinomuta zvandingangosangana nazvo ende zvakaoma saka asi mukadzi wake papa makasangana kupolice station kucentral kuHarare anga ari muslay queen anga turi mupostori mwana akaroorwa wane 13 years takatoenzana makore anga tone vana 5 saka chidhara ichi chakasiya slay queen chikaenda acho kumupostori wacho chikatiza slay queen akatodzokera inenge iri culture yavo akakura ari mupostori nakudhara right saka izvo zvekuzobuda izvo anga akutobuda zvekutoita musikanzwa but une mwoyo wako wakanaka wena une mwoyo wakanaka wena kuti rega titengere chidhara ichi rega tichitengere nemabhanana zvikachafa aiwa wakagona mwoyo wako wakanakisa zvisingaiti ndanda utongoitira mwana right ndokutingongopedza because inini I know kuti inini akandirwadzisa right and they wasted my time but in the end ndakati kuranga ndekwaMwari right saka hapana chokuti kana ndoswera ndakukwera kana BP ndakuita sei kuranga ndekwaMwari handiti Mwari akandigonesa ndikakwanisa kuchengeta mwana wangu right now unenge utonzwira vana vake tsitsi because paakafa vana vake vanga vachiri vana vadiki right saka unenge utonzwira tsitsi kuti right amai ava 1 akaroorwa ari mwana mudiki anga asingashande anga asingaita sei mwana asirwa vana 8 unotaura uchiita sei unototi ndozvaunenge wangosanganawo nazvo in life plus kunonzi kukava dachakuriyambudza akafunga kuti akutiza akufikisa wanike iwe wasara wakutodhiraivha iye akufamba nemudonjo ndizvozvo ndozvinongoitika its life right munhu ndosapanotozoroti wozongoramba wakachengeta chigumbuka Mwari akatokurwira hondo dzako kudhara that's the way I saw it kuti Mwari akaita sei akatokurwira hondo dzako kudhara right saka zvotozoswera kuzoti akazondidai hapana zvazvinobatsira waona unenge wakutotinda Mwari uto right pandikasiyo ipapo Mwari makandigonesa ndakakwanisa kusumuka I started working hard ndikaitawo laki ndikawanawo munhu anondida nemwana wangu munhu akandibatsira kuchengeta mwana wangu saka ndozvinongowanikwa muupenyu waona wongosiyeyo and you just move on ipapo like right now here and there ndikatosangana nevana vachona like even ndikavaona kana paFacebook ndinotovamhoresa ufungi because ndoda kushaya kutoti mwana wangu aziya buildo ukamana nasisi vakava ndizvozvo kuti mwana atsvayo kuita bhondi nehama dzani mwana hangu ndinaye kunoko handiti but nechitokotsvayo kuti mwana angoita sei angoitawo bhondi nehama nevana vababa wake you never know right ndizvozvo ichokwadi right koni aiwa ndozvona tingangotaura wanga uchiti inotosetsa nyaya haitosetsi inoda kuisa tsitsi nyaya haidosetsi inoda kuisa tsitsi
But mwana kuitire zvakanaka wakoma. Adona. Alright, alright. Chidhara ichi akatotosengwa mabanana. Chakaita lake kusaka nemuna nemwe wakanaka. Otherwise muntu chirega kuchitengera banana kuti zvadii. Eti wari kufona. Right. Kola hello. Kola hello. Hello. Muri sei kola? Aiwa ndiri raitini. Ko wewe mwana mdika kadai se wakati weiko na Giribheti. Aiwa tiri kutomwa hedu tigere takapinda se Friday kotoindepi taura hako tiri pano. Kutomanyirepi? SIS yangu nyaya dakasangana na Giribheti wangu. Nokujoni. Takangana ndo bandegara ndega yachigara kwagega. But mutanzi mukadzi akafa. Vanhu vekumbani taura nawo nekudiki yaitaona chinama dzangu. Basi tumira kuti anozivisa tinoenda kuenda kumushapa takatumira vana bangu vangu varume wana sisi wangu. Vanhu ndobva vaenda tagarisana na Giribheti wangu zvinhu zvakaoma ndichienda kubasa iye achisara ari pamba achingodzingirizawo kusvikira atanga kuita zvekuba kopa ziya atanga kuba kopa SIS MELLY mari ikatanga kuita pamba Giribheti akatenga chimota atenga mota muchiri kungogara umwe neumwe kwake atisakugara tese magara mese alright atumira kana bangu wangu kuti vaende kumusha vanoroora SIS wangu inaya tunakwenda kuZimbabwe ndoba akabva tumira kudaro so Giribheti yachagara aita girlfriend yandainzwa kumubvunza munhu achiramba tagara SIS MELLY munhu akungoti akapinda mbauti chii chisimo mari irenda achikupa otobuda woenda akadawo kufamba nekutora utenda kandotenga KFC otodzokera mafaro ese akuenda nevangu nenyika mukomana akuenda nenyika iwe wangoti goa korumba asi paiuya achitenga akiwana nandosina na KFC apa aitorova ake makumboka kuti ndingitorowa vanoni muchidawo zvinhu okay saka aitouyawo mupako apedza kumupako oinda ake oenda SIS MELLY apa nhumbi abata alright apa zvinhu zvakaoma kudaro kuti ugozodza vari kumusha kuti zvakaoma kune zviri kudai so hakunyara kuti munhu haazikanwa fesi yake kungomuziva pafoni SIS MELLY mukomana akabhatanga kuita mashiripita pamimba yabata akamimbira kuti ibate tatanoi uchipa mazai wadya mazanda sisi ndopandakabva ndadini paya mukomana ita girlfriend ndikati arika ndiende kuhanzvadzi yangu ndondorwara nemimba ndinaona hanzvadzi yangu Giribheti akasara akapedza girlfriend mumba 3 days warimo indisipo ndadzoka nshoko ndarinzwa nemaneighbors kumubvunza mukomana baramba imwe musi mukomana asezva aiva kopa yake akatoti nhumbi yange tone 5 months mukomana bhatara ndokuenda kumadhira yangu chadini ndichadzoka akanga angoti kuenda kumadhiri nekuenda kugirlfriend semufanana saka musikana uyo wairana naSIS MELLY aigara nomwe musikana aigara vari 2 vasikanawo but kwavaigara kwacho kamabhiti anga ari ekubatanidza kutora mudzimba wachiisa kumikuku yavo zviyazi saka ndopandakabva ndati musikana yandotombosanga naye murodhi ndomubvunza upapo anoziva magirlfriends anoshaina ndopandakabva ndati mumwe musi mukoma bhati ndokuenda kupisa ndokuenda kubasa ndikataura itiripo saka akaenda nechii shamwari yake ndatanga kumufonera aenda manheru kuti ndinzoti wangu wafamba sei komana haangabati foni apa inge iri Saturday shamwari yacho haisi kubata foni ndakatotega ndirare apa muzopa hadzirari kana paine something chiri kuitika kwaitikei ndarara kudaro kungonzwa moyo wangu kuti hauna kugadzikana wangu vari kundichita zviri kudii zvezvichimwe kunoita mupfungwa wapadzimati SIS MELLY kuti munhu anongoya hakwanisi kana kumboita usiku hwesemba anoya masikati okutotsonya masikati kunga huku ndokupa ndakazoti musi weSaturday ndarara manheru ndichingozvinetsa foni dzavo dzisingadayirwa saka shamwari chakazodayira foni kuma 4 makuseni adayira foni kubati
shamwari yangu iri busy tine madhira tiri kupedzisa muzofona time but madariro akaita foni ndakanzwa kuti munhu ari kubva kupe ubva ndati saka mupe foni zvikanzi hazviiti ini ndo pandakamuka ndikapfeka kombati inodziya ndakananga murodi kumba kwaigara musikana uya ndakati ndichisvika panze kudai kuona mota iri panze yaGiribheti yaGiribheti mota iri panze ndikati saka mini kuti munhu ari mukatumuka saka pane kupinda yenkuru yaGiribheti iri kuhaiskulu esawira haiskulu hatichanzwi foni yake yakuita network iri kunetsa rahimira tifone bheki tikati timufonere futi kana ndeupi ushu tifone futi akapfeka kombati inodziya musikana akananga kuzvidhudhu. Hello, andofunga yanga kunetsa kufu network yako. Network yakadza kwasini. Ndobva wapfeka kombati ndobva wasvikako. Ndobva ndaona mado panze mabhodhoro chichi mota inakana kukiwa. Ndopa ndakati ndifone mafoni achizinenga kuti ari mukati kamwe mukwinzi panze. Ndopa ndakasvika padhopa ipapo ndakasati sandoti ndo rakangobarwa chete arina kukiwa. Nchiti chini mboma pamba macho kwa kusina magetsi awo ndekubira dzongo anombodzima. Saka ndipo ndakabva ndangochipinda ndichirega chisare umwe musikana umwe wacho uya kuti musikana waGiribheti. Ndikumuti ndawana basa. Pane kubasa kwandauwanira saka handikupi kubasa. Saka ndaida kuti musikana uyu akamborara papi. Wawamuhuta wakararawo futi papi. Apa ndakabveeka tochi. Saka pandakapinda mbavana musikana yakadaira akarara pasi. Andakarara nani. Nasawira wani waGiribheti. Giribheti ari pambeda nani? Newake maiwe. Saka yanga iri entanglement yefombo wako murume newake pambedha. Bhururu wake neshamwari, bhururu wemurume wako neshamwari yemusikana uyu vari pasi. Hai maitwa makuki mumboma. Hama mune makuki esex. Saka pakanzwa voice rangu mukomana akabati mukona SIS MELLY. Afuka musoro. Saka pandakati ava ndo vari pasi handiti. Uye achishamsika kuti ndini mukomana kulezi muri kuitei panapa. Kamusikana kaya kachitotowo futi mukona apa ndakavheneka netochi kandichivhugura gumbeze kudai kuona vanhu maskwinda havana kana havana kupfeka. Havana kupfeka SIS MELLY. Unomboziva zviya zvekuti hanzi ndikaona mashura kandinopopota ndichanowavaka kuza unopera pawa SIS MELLY. Ndakabva ndabuda pandamira panze apa hamuna light kakuma past 5 kuma past 4. Ndamira panze pandadzoka ndikati iwe tekatiende kumba munzwa kuti munhu tekatiende kumba SIS MELLY kugumiro. Tamuti tekatiende kumba munhu haasi kuonaka. Ndapinda netochi yefoni ndamuvheneka bhurugwa tichariona bhurugwa hapachina. Ndivakaita naye akashama akarembedza kudaro. Ndivakafamba naye akarembedza kudaro. Handanga nemota. Akaine mota ka. Saka pakutsvaga mabhuku kudai soga makiyi mota akabva achiswa pasi nefoni. Ndo pandakachizvinonga zvinhu zviyazvi. Ndazvibata pandabuda panze pandagara pabhoneti. Saka pakasara chimboshayiwa hembe ndichidzoka nemakiyi nefoni zvakahembe tiende kupi kumba ndachimuvheneka akapfeka trouser. Akuchiti ndiana kuudza kuti ndiri kunoko. Ndikati ndakamuzotikana nguva yakwana zvichazviita zvega. Saka mukomana akuchinyara manje muchabudika mbamuyamya hamuchabudika. Uri pasi ongoti kwati musikana ari mukona. Saka ndakachibuda ndikagara pabhoneti remota ndikati munhu ngachibude tiende munhu haachabudi. Ndoko ndakadzoka neacha akati iwe buda tidi tiende. Saka tichibuda padho kudai so angadaita kusvika murume rameno ndoona warume anendemvere iwawawo. Kuda kupopota. SIS MELLY ndakamuregedzera mupame kumatsenga nzungu dziva rikabuda musodzi uchibuda muziso. Akadaidzira kuti blasi bebi unondipofomadza iri blasi. Ndopadakabva ndafamba ndienda kumba ndichisiya havana nemakiyi mota. Ndichisvika kumba SIS MELLY nehasha ndikatora mahembe dzake ndakaisa muchekasi rawo key. Ndikaisa panze ndikati afamba hako uende mukomana. Mukomana akanzi nyaya yaoma pamupedza shamwari yake mamwe mabhururu ake wauya watanga kuti softa anotenga hembe aita sei asi muongongo sisina kudini
kusununguka abana wamure vaya vabatoita official kakuti ndadi ndazika iye batoita official kuti matova chi mavaziva apa ini mimba yakura kudai ndopandakachimuti akuti kana akabva kubasa kwake kumadhiri mari yakugovaniswa zvinongwa kunzi handina chandawana iyo yatoenda kuna wamunhu vari kunofara kudya mafaro emujoni muno musisimeri makamati vakadzi vaviri ndingori kwekumba kunokuona nekumba uchavaudza handingavaudzi apa ndaizotocha sepuraiza nekumba kuti ndaane mwanazve zvinhu zvakarongeka sisimeri ndakazoti mwe musikana wandaigarawo naye akangosangana kumareni kwedu ndopa ndati ndine stress zvikanzouya kunoko ndatokwira taxi ndakwira mataxi tsvuku ndekokoko ndasvika ndamuudza zvikanisa kuvafunga kudini kati ndori norway zvikanzi kana uchida tokutsvagira imba kunoko sezvo achikupa mari ini ndine chimurume wangu utsvaga imba yako ugara kunoko kana yachikukusapota uri kunoko urege kugara muarea mamuri mese nemusikana yebhoza unenge sisine longo kufamba nemoto uchindipfumbura kundisiya muroti rangu Giribheti uya SIS-MELLY ndopa ndadini ndaenda kumba kwa musikana uya ndatsvagira imba ndagara ikoko Giribheti aimeka sure kuti pese paenda kubasa kana akabata SIS-MELLY munoziva vanhu vekopa unobata mari kana ndanomukaine kana 12,000 kana 20,000 asi vanhu vekopa asi vanofambisa seko mari dzekucheka nekuti iye anenge asinawo magetsi kucheka tambo dzamagetsi niwogara murima nekuda mari varume venyu vemakopa SIS-MELLY pakabva aingondichira nakabata mari aingopa imwe shamwari yangu kuti ngazoyakolekte mari ndisikachatombumuoni achinzi ngaatenge preparation nekudii oraiti mazuva afamba SIS-MELLY ndichingodaro chinokolekta mari ndisikambumuoni ndakazopomona kahwani nhumbi yangu yane 6 months ndamuona kudaro so ndopa tangoswera tese akatsotsonya futi akabva aenda ndikadzoka kwandaigara saka nhumbi yangu yane 6 months yange sikaoneki zvekudaro ndakabva ndachiwana basa stay in ini pandachienda kubasa kuya kustay in ndatoshanda kubasa kuya murungu haana chaari kuona ndikatega nenyarara ndikapedza zvandoda kupedza ndochimuudza kuti ndozviripo saka ndiri kubasa SIS-MELLY iye nemusana yayo akabva wazokonana hawo wakonana ini anozotona weekend andakabuda kuenda kuofon wakakonana baba utori nebp kare ini ndiri kusvika nditori mujinja kuti umwe munhu akushanda ndakudai so SIS-MELLY ndakasvika kuine kamwe kanga kaburwa SIS-MELLY kanyuwani futi kanyuwani SIS-MELLY vana Giribheti vakamwari ave nawo manzwa ndasvika kwaburwa kanyuwani kaya kandiona katointroduce kanzi uyu mwana wangu akatakurwa but ndongosapota mwana wangu chete SIS-MELLY saka ndakachiti mnako ndikwidza mota kundiendesa kumba kwangu sezvo andarudzira nemunhu wake kwangu nditora SIS-MELLY kuenda kumafaro kuya sasana nemunhu wake indakagara parutivi kuti muti ndidzosere kumba kwangu ndiendese kumba kwangu zvandokuendesa nguva dzandoda upindire chimota mangu apa kwatodoka apa inge iri Friday saka makaenda kubhawa yaisisana nemunhu wake iwe uri pakwangoti duku pasaidi ndakangogara SIS-MELLY uchinzi kuda kumwa chii nongotamwa madhirimu chakati zvinosvika pakupera zvinodini munhu achisasana SIS-MELLY apa kachiri mhotika kakachaburwa kaka SIS-MELLY ndakabva ndatitabva kubhawa kuya ndakabva kubhawa kuya kuma 11 manheru ndikabva zvanzi naye paya tatodzoka kulocation ozvani ndinoda kutsvagira kwekurara ndichakubhukira unoumwe ndinobhukawo naye ndobva kachitanga hondo manje ndikati ndiendese kupi kumba kwangu kwandaenda kugara zvangu ira zvekubhukirwa ndosvikusvida ndandakakuramba kubhukirwa kuyadi SIS-MELLY ndakabudiswa mumota kuti unga nhapwa SIS-MELLY ndakarohwa mazvinzwa pamberi pemusikana uya pamberi pemusikana uya bosanga kuti ndotonorongera kamusikana uya sinda kuenda kubasa makuseni apa ndada kuma 11 apa mukomana ari kupulana kunobhuka kuti ari kutsotsonya apa ini ndiri kudhilaya nguva ndiri kuramba kuti ndibhukirwe ka SIS-MELLY ndobva handirowa mazvino ndikandototi wandikuwadza akafode ndiri kutamba SIS-MELLY apa nenguva yanga ine chii 7 months ndakachenda kanozoshanda ndokupa akati andirowa kudaro SIS-MELLY ndikati musana wangu wandirowa wandikuwadza ndakaradzikwa mota SIS-MELLY vanhu vakaenda kubhuking waenda kubhuking kuda
Smelly makuseni kwaedza ndikapinda muteksi ndakananga kumba kwandaenda kugara kuya pandangozorora ingatowa Saturday neSunday pandadzoka kubasa manje asi ndiri kuzo nyama dzangu hadzina kuti kusimba murungu asizori zvinotisa apa aenda kubasanisana nemwana wake Smelly ndakangoita 3 days mumbi kati yarwadza ndikazvarira mwana mubhaketi akafa ndiri ndega iwe wakanga ugona kuti wakazonotona nambabhaketi nhumbu yogwadza wakuenda kunotona nambabhaketi ndangonzwa kurwadziwa nditi maybe kurohwa kwandakaita saka ndakasanga kuti kungonzwa weti ndikati ngandire bhaketi ndigare pabhaketi weti yanyanya izvo mwana tobuda saka pandakagara pabhaketi payaka ndopa ndakatanga kuti weti yacho apenge ngobuda kadoka ndichigomera zvekurwadziwa ndikatomudza pafoni kuti kurohwa wakati ndiri kurwadziwa zvinhu zviri kudai kana uchapora kunyepera resoft ndopa vakazoti nenguva isiko Smelly kwakugomera mwana wobuda mubhaketi mwana achibuda mubhaketi kudai Smelly chevakuru chikati chorambira mukati ndo zvanga ndida kubvunza chevakuru wakaita sei wakachekwa nani apa ndandiri ndega kazi Smelly nekamwana kane 3 years ndopa ndakaudza kamwana kake kuti enda pamuri mucomplex kamwana kake ndokandakati nondedza malume panext ndobondezopapanext pana paina malume wanenge varipo kamwana kae ndopakakamhanyawo kunodedza malume vaya wasvika ndiri kungogomera mubhaketi hapana chiri kubuda apa murume ayo ndopa kunditi pinda mumota tapinda mumota Smelly ndopa takafamba apa uchakaremberaka apa ndakuchiona kunga makambona mvura inenge iri plastiki iya chinenge chakushekasheka ndozvananda kuona vanhu vaita izvozvo mabuildings anga akushekasheka apa ndakangobata bhaketi kati kwenda kuchipatara apa munoziva kuti traffic murodi takatasvika pane rimwe robot so papene mazimba aya anenge achikumbira aya ndopa akatoona pawindo remota kudai so ndopa kunokera dhiraivha uya malume akati tikwenda kuchipatara mukadzi akati mwana uya anofa mukadzi iye akandibatsira Smelly wakabva ngotena pagaraji paandiradzika pasi akataka kundisvina dumbu apa ndandina kana simba rekugomera akataka kundisvina mukadzi yakapinda bhizi Smelly nenguva isiko ambulenzi yatofonirwa ambulenzi yakasvika chatobuda chevakuru apa mwana wemurungu arimo mwana wemurungu aripo auna zvose zvese ari kuzviona ne3 years akanosvikotaura here manje kuti vadai 3 years zvekutaura hapana ngezvekutokutaura pandakazodza murungu wangu ndega because malume handiyo pane idwangaona zvaitika zvese ndiyatonditakura kuenda kuchipatara apa ndachipatara ndakuchira mafuti kuadhimitwa kuti situation ndikaadhimitwa kubasa ndapera ndakuchinyepera kuva strong iye kuzomudza kuti ndo zvaitika kunyepera kubongomora mhere Smelly akauya akaita sei ndikangoramba ndakanyarara zvangu ndikabva ndangoti Mwari mandipunyutsa apa Smelly ndadaro so ndakadzoka kubasa murungu wangu ndakazomudza yava nyaya ende akarohwa nehana nazvo but from there anozondifarira semafariro aindiita before vakati wakachengeta musecrets ndakarapara ndirangu pabasa ndopakazoya korona iyi akanditava mukorona ndichakwanisi kubhadhara gara chikumba ndoba ndakazonogara kumba ebetoyabva ndangoguma communication naye kubva ndakazoti mwana wako afa anozomubvira ndoona kudii ndakazombosangana naye ka1 nditi 300 rand utenge akupa 30 rand 300 rands okay ngatongogumanawo naye zvinoita Mwari Smelly ndaingonamata everyday ndichichema bhozi Giribheti kuti azofunga kuti ndigozotsvaga basa kwakadai soka connection yekukopa iyoyo ndindanga ndamupa nenyaya yemasaviro andakadzidzawo nawo handiti asi zvakaita Mwari Smelly ana 2 months zvezvezve akarohwa nemagetsi ari kumatakopa kwawe kumazi mese pamberi hanzi haana handisa ndamuona zvangu mazi mese pamberi hanzi haana musana wakaiswa wai maoko akaiswa simba ai arohwa nemagetsi anachambotaura zviya vari patambo pamusoro ipapapa hanzi akaita kutsvukuruka mwiri wese hanzi akatsva musoro hausisina kana bvudzi vana Giribheti Mwari vanongoranga wega handisati ndamuona kubva pazvaitika zvese izvi ndiri kumutsvaga ndimbomurisa kuti koma kona namba dzake here timbomufonera hambobatiki pafoni izvozvi kana namba dzandakatopa ndakanzwa nyaya dzake idzi hatombobatiki hameno kuti ari kudii
hanzi vanogara ine mask because mazina hamusisina pachipambi otandinodrive woneshinas awira wake wahure waya waipengesa nawo vakati handishadi munhu akadai uye ngoni nhamba dzakaita pomuti kunyatsa kumufonera kuti makadiko nemavanga Giribheti marave nawo wedu kwaidzi mwana wamai wako anokurora SIS MELLY aizokunzwirawo tsiso kuti mwana wamai wangu ndizvozvo hei but nyaya yemwana ndo yatishoka nyaya yemwana yatirwadza zvagiribheti zvokudonha mazino izvo iva zvitore nhamba ndatomumhurusa kuti makadiko vemavende yakadiko mavende mazuva ano ndatomumhurusa ndichitodaro asi panyaya yemwana ndo patirwadzana SIS MELLY zvandakaona nemakore angu ka hei sa wakazoita kumuvhuonika muvhuoni ndakaita SIS MELLY kungotona Giribheti wacho wakazvawa nemunhu wane asi zvimwe zvino zvingori nani zvaude wakamusungisa noti akauraya mwana pakakurova zvauri iwe zvozvo Giribheti wamavende uyu ogozodzoka chikusofta zvauri iwe ogovhura muchero chisoftiwa naGiribheti usachamba bvuma futi network yake pazvakaoma vedi mwana wakapinda nguva inokwadza vedu ve imi gaiti mufonera vangu ravhera kufona sinyaya taiwaka zvakaoma imi zvakaoma hello muri sei maini aiwa tiri nanisu ndimika mwana dzose kuchema naGiribheti idzi asi tataura nyaya yangu tisanganisa nendevere aiwa hapana kuipa nhasi ndevele speaking people vari kufona chaizvo handei SIS MELLY mina ngathandana lo muntu walaphe kwe-SN okay mathandana lo bhuti lo ayikuright yonke into isharp muzimbabwe nini South African mxhosa alright SIS MELLY ndikagara nemuntu iwe gore rese zviri tichipaya zviri right then kwaita 1 year ndikaita mimba pandakaita mimba table changed ndane mimba munhu akaenda kumusha kwavo kuna December ndikamuudza kuti inini handine mimba I think ine 3 months akati ndiri kunyepa nekuti yanga asingaoneki akaenda kumusha paakaenda kumusha ndokusvika kuroora mumwe musikana chimxhosa ini ndakagara paya paakadzoka kuno January ndokuwana mimba yakuoneka mimba yakuoneka akaudza sisi vacho kuti musikana wangu aita mimba sindakaroora mumwe what April sisi vacho vakati unofanira kubva panapa tiri kuti ugare panapa nekuti mukadzi ari kuuya ndikati mukadzi ari kuuya sindine mimba ka akati aiwa hazviiti kuti ugare panapa futi mwana wekwedu anouya pakinship so hazviiti kuti atore kwerekwere SIS MELLY mawana tanga akatsvaka patinogara kwakune mukuku akanditsvagira mukuku andikandisa mukuku akati wegara mukuku kana ndikaora ndinenge ndichiuya zvokutengera chikafu chikuitira zvinhu SIS MELLY kana chikafu kana kuti chii munhu zii nerimwe zuva neshamari yangu tikati kupi ndikati ndiperekedze ngatiende ikoko ndikatora mabhegi ndikaenda ikoko mimba yatinge yanga ine 5 months ndokusvika mukadzi andazive chimwe ndikasvika papa ndikati ndauya nomutwalo wako sesikhona akati umthwalo kabani siyazana ati nyawazi and uyangazi people vanhu vanga vachigara next door ndokutoti sister kuti vanondiziva so mukadzi akaona kuti munhu anozivikana nevanhu vese so manyepo ako kuti vaumuziva hashandi friend yangu ikati aiwa nokusiya panapa iwewe nevakadzi vako 2 ipapo i1 room iwe nevakadzi vako 2 sarai muchiona pulani takarara mumba 1 tiri 2 vakatirara mubhedha ndikati aiwa ndimborari mubhedha ndorara pasi
Makusena akamuka akati kana nchidzoka ndekukuwana panapa. Ndikakuwana panapa chete. Ndiye Giribheti. Ndiye Giribheti. Ndikati hazina basa. Ndoda kuti undiuraye. Kana wandiuraya uchaona nechituna changu chatendedza kupi. Akafonera sisi vacho uya akatienda kunogara pamukuku. Sisi vacho ndokuuya akati iwe ndakakudza kuti uende unogara mukuku. Iwe kuparadza imba yemunina wangu chichi ngati andibve panapa. Vani makati kana nchienda mukuku munofanira kunditengera chikafu. Sezvo hamunditengere chinhu. Ini ndiri kufa nenzara paya pamukuku iyoyo. So ndakuya kuzogara panapa tiri 3. Vakanditretena kuti tokurova ndikati aiwa akuapa kurova ndiko ilingeke liwenzeke can't beat me. Ndabva ipapo ndakafonera sisi vangu. So sisi vangu vakati aiwa zviri nani kuti munina wangu ibva ipapo vana vachakuvadza vazakulimaza yavo. So it's better usuke lapho uya ini. Ngatanyizi lapha kumele behlale lapho. Indimimba yacho yanga yenharo futhi. Because amaxhosa vele ayagwazana mbi yawazi. Amaxhosa ayagwazana. Ndikati manje ndandi nenharo simele vele zvekugwazana zvekuti kufa kunanzi ngazitarisi. Okay. Sisi vangu vakanyengera vakati aiwa ibva ipapo ngati okay ndakudzokera mukuku wangu. Vakandipa 3000 ndikaenda. Pandaenda kumba paya ndikagara until 9 months ndaita mwana. Ndakuenda kuchipatara ndikamufonera. Ndakuenda kuchipatara akati akadzima foni. No calling no what ndikabatsira mwana wangu mukomana. All right. Pandakabatsira mwana sisongati sezone mwana mudiki uya ugare neni kuitira kuti chi ndikubatsire. Ndikati okay fine ndikagara nasisi vangu. Sisi vere ndagara nasisi vangu 1 week. Vakuuya sisi vacho wasisi naini vacho naiye Giribheti hanzi tauya kuzona ndikati mwana wani mwana wani wamunoda nekuti uyu mwana wangu ka hanzi sikwete kuti aulaleli autereri don't listen. You should have listened to us. Ngati listen to what ini ndaifa nenzara. Maisinga ndakaita zvekuchengeta nevanhu. Ndikati mwana aita 3 months. Ndakaramba nemwana tikapedzisira takurovana nasisi vacho natete. Ovaite vakaenda. Vaenda Giribheti ndofunga akaendesa mukadzi kupi kumusha. Paakaendesa mukadzi kumusha ndokuuya kupi kuneni. Sorry paya taiti sisi vangu ndivo vanga vasingade kuti nditorare newe ini ndinotokuda handide kuzvinzo kutera nasisi vangu nekuti sisi vangu ndiye vaindinyengerera kuti nditore musikana uya asi ini ndaida iwewe. Ndikati aiwa ini nzokudanana newe boto no ndakanzwa newe so ende futi muna December ndiri kuenda kumusha ndesa mwana wangu handide munhu achandifonera mwana akachamudza kuti baba vakafa. Ndakaenda kumusha for sure naDecember. Ndakagara Zimbabwe nditi mwana anga AIDS. Then I came back to SA. Pandakadzoka ndati ndinoda kutsvaga basa rangu ndatingazi. Kana ndatsvaga basa rangu ndoda kuti andione. Sisi veri pandakaenda Giribheti akaita zvezuya zvekuchecking. Zvekuti munhu uyu ndakamuvhairira ndikamusiya ndandakaonda sisi mene ndichipfeka size 28. Pandakaenda I was wearing size 40. Ndakatonatsozara muchini ndikati ndinoda kuti aone kuti paya akatambisa ngo iyo zvino anogara achifona everyday ndoda kuenda kunokurora siyana nemurume waunaye. Ndikati sorry ini murume wandinaye anondida iwewe handi wakandisiya sorry handide anondinyengerera sisi Melly Giribheti John uyu chisena naye plus futi akungokuda kuti adisturbe marriage yako wave naye
nayo iyi saka musiya akadaro umubloke futi mwana wako kumusha uko tazve mwana wako kumusha kungasiyani newe vile ndakatosiyana naye asisiperi ndakatosiyana naye handidi nezvake handakati uri mukwerekwere saka manje okukwerekwere sokuyepi manje handikusekona saka ngaenda notsvaga vemuno vacho ngaenda notsvaga vanhu vemuno aiwa I'm so happy at least you moved on wakaita move on neupenyu hwako ukatora mwana ukaenda kumusha ukasiya Giribheti musavaendatenda vana Giribheti ava kana vodzoka vana Giribheti boto musavaendatenda handimuentertain sisimeli asi kana nchienda noda kuti aone level yandinayo kana nchienda ikoko tine golf car tinotoenda ndotodriva golf kuti aone kuti you see malevels akasiyana akachinja ndide kuti you are not my friend saka uyu Giribheti wounaye manje lo umuzimbabwe aiwa uyu ndiwe Malawi wakazowana chimweni wako vana chimweni vanochengeta kola vana chimweni vanochengeta asi vana hamene yekola ndiwato yachitombotodzwa chokwadi haufa vhele siyezwa kuti apo apa vane chimweni vati kuti wavayakoira tumachila pana mpendeni iqiniso na kuti vayazeka tumachila pana mpendeni iqiniso akulalwi vele into encedayo yikuyini sisimele mina ngisebenzisa i-dant okay week esendenge ndiri kubasi uzoenda ne-weekend saka weekend yorotonotsemugwa chete Friday Saturday Sunday sisi ndakananana naye sisimele zvemaboyfriend 2 handizviite izvozvo munhu wangu wana bhera handishuviri kuva nemumwe anditisiezwa nje abantu bakhuluma njalo bathi amalawi vele bayazeka yo kuyafiwa lapha amalawi nama-Nigeria sizwa basho njalo asazi mina vele ngathi ithi ndikuvunze iwe kurutulana nemalawi ukuthi ishuwa yini ukuthi basa ravo vanonyatsa kurifambisa mushi vanoziva zvinhu zvavo sisimeke zvakati the reason why ndisingade mukomana wekuzimu ndakaenda kuzimu anytime ndikaita relationship nemunhu wekuzimu ndinotamba futi hazvifambi ndiri kumusha 7 years ndakaita mukomana futi akandiitira mashura mamwe sisimeri ndikakudza stori yacho ipapo notoona kuti vhele ibed luck kana kuti chii ndakati paipa ndauya kuese ndikati vekuzimu chimbomirai too much nhema ende mukomana wacho iye wandaendana naye kumusha aida zvekuti auya kuzonditora ndichienda kubasa akatakura mumwe musikana kufrance kunenge kwakagara musikana oti musikana awisha mari yangu mazimba no haya vana vakumusha vantwana vasekaya haya vantwana vesekaya but at least vana malawi vana vanzi vane respect vayarespektana vangakuthanda asisimeli bethi I'm in love with you they mean it okay but they mean it asimunyatsere kuti ukuze anditaura chindevere isisi vashona tikataura chindevere rinenge riri light kwatiri wedhiracho iro riri light very light because hatina idea kuti zvonyatsorevei chaiko chaiko nimaona tokozati kune wedhi iroro imimi ndevere speaking people ndimunotohwa kuti iwikani zvitori normal zvitori bobo pakadaro but I'm so happy for you Kola at least now you are somewhere pari right ana Giribheti ava dzangove nhoroondo ihistory manje ndafara matobata foni yangu endogara nchizama serious anasi ndafara aiwa Kola panonguva ndachiti macalls dzimwe nguva chete saka nochichaya kuti woita sei but anyway wapinda nhasi maita basa sisimeni alright thanks mningina wangu thank you very much zvondo zvarinoreva ine hatizivi ni guys
kuziva tongowo zvitogwa kunziwa zekana tikati zvekuda tikati kuda nongoriwedzere kungoti vanhu maybe kuwachanana kuti sei takuziva kuti zvinotoreva takuziva isa muchatiregerera umwe ndokusaziva kwacho isi mashoni kutodzidza so ngatimbowa. Halo kola. Halo sisei muri right. Mushe kuri sei? Unokwakanakisa inini ndichada kukata kuti ndinopa vamwe mukana. Inini ndakanana na Giribheti wangu kuZimbabwe for 2 years. Ndaendawo kuma-Inro tikazivanawo nehama dzacho, saka ndaigara ndichienda kumba kwavo, iye achiuyawo kumba kwedu. It's like tete wangu wanga wakumuziva inini hama dzake, mabrothers even nana baba vavo ndandakuvaziva. Saka ndobva dananawo neumwe mukadzi anga ari single mother kuzimuri paki uku kuHarare. Ndobva single mother vavaita zvebusiness. Inini handina kugenda zviziva. Ndakatozonzwa last minute because tete nyadzvanzi yake yakazomuti iwewe uri kuramba uchidedza musikana wako panapa, which pane kwauri kuenda uko kwandakanzwa kuti pane zviri kuitika namining. Saka iye manje ndobva tete vati ndakumudza musikana wako. Ndobva tete vaye vandiudza dzanga dzava after 2 years apo. Tete vaye vandiudza vakati uyu mufesi ari kuenda kupi kune vamwe mai vari kugara navo. Saka ini ndati ndikuudze kuti kana pakazoita chinenge chaitika ndozvaakuitika, ndozvaapo mazuva ano. Saka inini apa after 2 weeks zvinhu zvanga zvatorohwa. Alright, ndaenda kuuyu, ndaenda pandakaudzwa natete kudai, ndobva ndaenda kwadoctor, ndobva ndasvika ndikaitwa pregnant test. Ndobva doctor atombotanga achinzi iri feigned chichi align H2 kari feigned but you are pregnant. Ndikatoona kuti hazvo zvaipa pano. Ndobva ndasvika ndikaudza. Saka wakangorowapotoka 1 nokuita mimba? Kanga kaka H2 ipapo. Kanga kaka H2 ndobva ndaita nhumbu. Saka handatombovunga kuti ndava nenhumbu. Ndakatoshokwa pandakatoenda kwadoctor ndikatonzi you are pregnant. Kangoti pamwe mongoziva unosina kana chawaimbonzwa kana kuti chandaimbonzwa kana kuita sei. Ndasvika ndaudza tete, ndakatanga kuudza tete hanzvanzi yake. Zvikanzi alright, inini ndichatese ndichamutaurira kana adzoka kwaaenda kuzanga ari mupurisa. Right, inini ndobva ndasvika ndaudza tete vangu ndozviripo. Inini tete vaudza hanzvanzi payakaudza brother yacho, brother akabva auya kuzondiona, Giribheti akabva auya kuzondiona. Ndobva ndamudza kuti ndozviripo, ndamutaridza tsamba yekwadoctor kuti ndine nhumbu. Zvikanzi izvoni bvisa. Ndikati aiwa zvandibvisi. Alright, ini ndasvika ndaudza tete wangu ndonyaya iripo apo. Tete wangu hanzvanzi yababa wangu ndonyaya iripo iyi. Saka iye Giribheti ari kuchichi. Ndikati Giribheti ari kuti bvisa. Zvikanzi zvacho kuti bvisa kudaroka hanti iwe pamba pavo unopaziva. Watoenda ipapo undoti ndauya panapa hanzi natete vangu chibvisira pamba penhumbu yacho. Zvinhu zvikatoti zvatoipa manje paya. Tete vangu atoti haiwa kana totaura mashoko iwayo, if anything happen ngachitoita ngazochitonoitirekera kumba kwavo ikoko. Because tete vangu paya padhuze napadhuze muZimbabwe pakimo. Ndatotakura tuhembe twangu paya, ndatoenda kumba kwana Giribheti paya. Ndasvika ndaudza tete ava vamwe vaiziva nyaya iripo. Vakati it's okay, inini ndokuziva gara. Ndakagara paya, ndakagara kubva nhumbu ine 2 weeks idzodzo kusvika ndabatsirwa. Pakunobatsirwa nhumbu yarwadza manje. Halo? Tatere. Okay, pakuti nhumbu yarwadza manje. Uyu Giribheti wanga asisatodzoke kumba, waipota achimbouya hembe. Zviya zvokutanzizvo nhumbu inobva neBP kana kuti unozoita sei. Because Giribheti wakazosvika pakuintroducer single mother vaidanana nawo kunana mai ava, kunana mai vake. Vanga vasi mai vake zvavo, vaiva ngatichi baba vaGiribheti vaiva nemarika, saka vaiva mai guru.
saka vaintrodusa kudaro waiuya imi inini kundine nhumbu iye unouyawo namai vake neuyu single mother vaine nhumbu yavo vachidanana kani ini ndiripo ipapo moziva soka zvazvakaoma but uyu single mother nhumbu yarwadza vanobva aendesawo chitungwiza hospital asvika kuchitungwiza hospital inini ndasara nhumbu yarwadzawo mubva tete vaendawo neni kuchitungwiza hospital kuya tasvika tapinzwa musemu wadi uyu Giribheti wanga ariko namai ava vaigara nawo inini wandaendwa neni natete ndasvika tapinzwa musemu wadi imagine musemu wadi nhumbu ichirwa zvakaoma saka to cut the story short takazvara same day mai guru ava vakazvara kuma4 kunze kwakuedza ndibva ndabatsirwawo same day iroro kuma22 saka vana vedu vatokura zvavo izvezvi vatova 15 years saka ime muwodhi hamuna kuda here hamuna kuda mbovhairirana here muwodhi mai vane drama risingamboite because handi kunonyoresa zita remurume uyu wanganyoresawo zita remurume ini ndasvikawo ndanyoresawo zita remurume saka manesi achiona semunemu vanhu vakadzi 2 mai vane drama risingaiti isusu apa kutukana nekunyobhorana muadhimomo mai vane drama risingamboite ya zvakaoma saka murume achizouya makazodini akauya akaona mose aiuya achiona tese but inini hangu ndakangoti ndichibatsirwa ndichibva ndaburitswa muhospital samangwana kwachoni because mwana wangu anga ari right avo maiguru avo vakazosara varimo vakagara almost a month because ameno macomplications aivapo iri pamwana wavo asi ndiye akatozodzoka akatouya akanditora akatondienda neni kumba iye Giribheti kunana kumba kwavo chaiko kuzimuri ikoko saka makazosiyana semuri mose inini ndakasiya ndava zvangu kunomaona nhamba dzangu but neumweyo vachiri vese vati vane vana 2 asina munongotaura ina Giribheti tinotaura because handina kudza kuti mai vaigara paakandointrodusa vamwe avo kwandaigara inini kuzimuri kuvaiva mai guru saka inini mwana wangu Istes mwana wake Giribheti anotogara namai vake chaivo vari kushuru saka tinotaura kakanyanya kungokonana wedu ngotukana nenyaya dzemafees but ndobatsirwa stereki namai vake ivavo ndivanotogara nemwana wangu ndakamusiya aine 3 years izvo ati vane 15 years achingogara namai vake ivavo namai vaGiribheti tine good relationship isingaite namai vake dzake that's good zvakaoma aiwa thank you Kola thank you nekushaya nyaya yenyu iyi ai pakaipa vana Giribheti regai timboudza vana Giribheti timbovawo vana Sylvia ndivanofamba sei thank you very much right vana Giribheti mucomment section takuda kumbovhurirawo imimi tongotorawo kana 2 kana 3 mumboyana naSylvia uyaina nakeresenzia nenyaya dzanakeresenzia venyu munhu andiri kuziva right now ane nyaya yakeresenzia wake yaaida kutaura but inini ndaivhara ndaimuvharavhara achitonditumira maaudio kuti ndiri kuda kuzoexposa padiaries ndichimuvhara ndishadhi shadhi wakatoona hamene zvaakaita ipo pano padiaries apa hamene madiaries kuti madiaries kana kuti machi hamene makarekodwa muchiita sexinani mukarekodwa hamene umira ndimboona shadhi ndiye aitodada kuya pana panini ndaitongoramba nditi hai shadhi inonitukisa nemadiaries handidi shadhi ndiye wandoziva kuti zviri kutofana kudai semunotoudzwa nyaya yacho yose nashadhi yeye ndiye munandoziva saka imi vari comment section tifonewo kamutudze zvamakaitigwa nananhingirikiri nananhingirikiri nanakeresenzia tinzwewo kuti vana keresenzia vakakuitai sei fonaiwo toda kutibhalansisa handiti nokuti mangotariseko nomuri kungonagwa nenyaya dzavamwana Giribheti imi mune dzenyu dzanaSylvia handiti tipeiwo dzenyu dzanaSylvia tinzwe hamungandudzi munambovhera makaitigwa masaramusi nanaSylvia hazviiti iyoyi handambozofera ndakatoivhura nhingiki imira nditembotaka nekuvhura audio yacho uyu iwaishadi wakarekodwa
Mirai ndise speaker. Mirai ndise speaker. Tinyazokuwa. Mirai ndise speaker. Ndise speaker. Munyazowashadia. Bluetooth. Nyazokuwashadi. Kune munhu wakarekodwa nashadi. Munhu wacho mudiaries kanisa kanganisi. Ina handizivi kuti ndiani mucomment section. Usandidle kana uri iwe. Ina handizivi. Ndakangotumigwa nashadi kuti ndikuda kuuya kuzodi kutaura nezvemunhu uri pano. Zvimwe zvinhu zvechi zvinhu zvechi ndati zvinhu zvechi kushota nechi kutsvagana nechi kwechi ndati ndiri kushotwa nei chandashotwa nacho chi cheudi unoziva zvaurika zvauri ndozvaunoita zvipindu zvandiri zvekuita sei zvandiri zvekuita sei zvaurika zvekuita sei nezvaunoita zvipindu zvandiri zvekuita sei izvozvo zvekudii Mwari honai. Apa kana munhu wabatwa chinozonakidza haubvumi mhosva unongotitopika kana mwaya ndiudze iwewe kandi ndiwangu waripo refu wachona pandaidanana naye pandaidanana namusposha prosper and pane imwe anofunga pamwe ndaidhirita amene uchichaitika kuti wangu rutoche ndinobasa ndinochengeta ndikuona muchengeta ndikumona kuti muchengetera wandaimboita kudhara saka yo apa ndinoti ndine chimoko changu zvandinoona pasi pane kana chii Joni ndakakudza tikati Jonika hakusati ende uchachicha chasarungona kupinda mubhawa wakupinda mubhawa kutambisa sera kudai yatozoti ko madzimai hamuziri mere maiti madhiredzi emani madhiredzi anoshedu makuita majekiseni aya kutsuka matsuka kuti mbu chinoza kuti Joni saka choni kutodedzera Joni mai mwana hapana chamunoswera kutiudza pane munhu ari kufona saka disturba nikirikiri tichamuona amusati hazvina kana basa chamwari hazvina kana basa newezvo handichenjisina Joni handizvozvo kana ndikaura kana ndikaita sei kana mbawa machenjatopinda mafaro unowaziveri ndichamaita uzivi mafaro hazvina kana basa pechiro hapo chapera tiri pamuzikasi ndizvozvo kusvika kwatiwe uri kutamba iwe hauzivi kuti pasi pano panonaka iwe funga uri kuzimbabwe iwe this time kana ma10 12 vanonama mudzimba kana kuti munhu unenge usina kana kuti plan kunoku apa mwana hainanga wandipedza wandiziva ndipedza unoziva kupera pava kuti pera kuti unoziva chii ndinombokudza chimwe ndinomboti umbozvibvunze kubvunza kuti ndimbondibvunze chimwe unoziva ukarangarira mazuva awaiuya kuno aya mazuva aiuya kuno aya ka ndicho nchikutora nemota chichine chimwe ukarangarira sorangarira makwirira ndaikuita ka
nemakwiri andakuita mazuva ano unosaona there is a difference. Unoziva why? I think unofunga unongoziva. Kunoziva ndikafunga ka zvaunondiitira ka nezvaunonga uchindiitira so unoziva ndosaka munhu ndikupira zvoro kuti atobva kusvirwa kana kuti aita sei kana kuti munhu aita sei saka unozopedzera kuti topera power zvangu ziko kwacho nasobati saka ndo nyaya dziri kwedzi ende unoziva zviri nani unoziva inche ndoda ndichikutika iyo loveless uti hashadi unoziva shadi chamunhu ukutourana unoziva shadi unoketa chi isusu madhiri ari kungatia isusu chamarika ngatidanane zvekungodananawo zvongoti zvongopedzanawo nyota munhu ada usvirwa umwe ungosvira but unoketa chi ininika hatisuda zvive zvekurwadzisana inini noichiita mesi dzangu iwe uchiita dzako urikona unoziva zviri right because inoda kuziva kuti okay munhu ane mesi dzake dzaari kuita handifini kana kuti musi unouya kana kuti unoti ndiri kuita ofuka handifi ndakazvinetsa kuti wadini usodozi ndinochiziva kuti okay ukabuda apa urumboenda kuona kana mufesi wako wozoya kwandiri wozobva kwandiri woenda kuona mufesi wako kana kuti unonga uchiita mesi dzako handifi ndakakutreka handifi ndakati handifi ndakamboda kumbotsvagiridzana tinyaya yekuti kutsvagiridzana pamafacebook kuti no munhu uyu friend yake ndiani posi yapose ndiani ndotsvaga munhu wekuinbox ndeipi wadini ningakadai unomuziya here kuti handinomuziya munoziyana papi hechichi munhu zvozode umwe wacho nekuda wakadzi ndinobata nenyaya dzekuda wakadzi picha yesimbi chimoko chibhaga chigudu ndivona mapurocha ndepi wadii hai ndepi chipepe wadii sei takutotaura paipa kainformation kangu gaga ndipo information ndaanayo pezdzo zvangu zikocho ya nenyaya dzekuda wakadzi ya pesera munhu watengesa information ya nenyaya dzekuda zvimoko ya munhu asora apepuka paya kuti oh shit ndatengesa munhu ofishin ndahaka kudhara information handisina basa neyo ndakutoinstowa information yangu ndapedza zvangu ziko ndozvendoda kuti tingogara tabudirira pachena kuti shadi atamba yake ndiri kunyamba anozini loveless and ndikuti ini ndinoda ngoti budirane pachena unozwa unenewo ndinoda kuti budirane pachena titiwira uyogara loveless tibudirane pachena tisaita zvinhu zvokuwandirana ndizvo ndinoda kuti titaurane titupana tisaita zvinhu zvokuwandirana zvinhu zvokuti umwe munhu anonga achiti mwoyo anonga achifunga kuti unhu izvo basa naasingazvi tinotanga Wednesday makusini ndandiri kuti unoziva mangwana apa izvo pandandibvako ndandiri kuti matime ndodii ndokuperekedza ndandiri kuenda kusiya straight bedrooms unga usingaendi wega ya ndaenda kusiya straight pabedrooms ya ndodzoka kuno late ndofona video call kana ndofona nefoni ndiri kumbira kutaura naLindi kana nachi ndinasomaka sure kuti wakarara mumbai ya ndizvo ndandinoda kuita izvo but pandazorowa medzangu ndovanda confirm Roger confirm vabuda zino Wednesday makuseni ndikati ndonyaya iripo kuti ndawandisirwa imi mudiwa wako wandisira ndinoziva zvinonyadzisa sei zotowandisira munhu zvinhu zviya zvazobuda inharo zvadzo but zvinonyadzisa ende kunonyara munhu inharo dzaunonga uchingoita ako nharo but unowega mumwoyo mako zviri kudya kana nhasi ndinozvitokudya kuti ndabatwa kapa ndanyeba saka zvoona kuti chindanyeba chiuya tichitaurana mashi tichiite zvinopera tisasora kuti kakawadzana hapana mwana mudiki yakunokwatoita tingotaura zvinhu zvinopera toita sei aya ndodaunzawo kwauri because ndomuridzi wenyanga aya ndikubvunzazvo toita tamba yake tosangana pakati
tifana tora zvinhu zvinopera zvinopera zvekuti no ini nozechi zvimwe zvese handisina basa nazvo because zvandakabata research yandakaita yese ndaiunganidza panzvimbo 1 ndikaona maresults saka manje inini unoziva saka aiwa ndakuda kuti ioneni titaura zvinotongoda iwewe conclusion nedecision unayo ongoti nkawani so full stop ndodongoti tingoite chisungwana toita sei decision unayo atamba yake tosangana pakati iwewe handiti pauri conclusion nedecision unayo handiti saka pala chinombokunetsa zviri mupfungwa dzako zvauri kufunga iwewe ndizvo ngazvingoitwa unoziva chi ini ndinokudza ndinide zviri mupfungwa mangu chaicho ndezvekuti ina handikutsamwini kana kuwenga kana kuita sika handisitomborwadziwa ndakatongorwadziwa ma1st days andaizvona but izvo majika handicharwadziwa because nditoona ndozvatopa ndatozoaccepta kuti ndizvounondiitira saka hasi zvinhu zviya zvakundidya munhu hazvisandidyi munhu ona but nyaya iripoka indoda ndengoti tibudane pachena kuti ndinoziva ndinyaya iyi ndosanda kuti ndosakati aiwa unokurwadzisa chimwe aiwa inini aiwa ndasi aiwa kwete kuti hanzi kurwadziwa aiwa kwete kuti hanzorwadzisa nditotaura kwandiri side rangu because ndindazvibata kanya unorwadziwa sei unongoshongonyara zvako mumwe chete saka nyaya iripo ndeyekuti inini hangu chandanchida kuti tikangoita zvede kungoti no tongoitawo zvongoti no munhu unozvikuti nhasi ndiri kuenda kwashati kana kuti mumusiwo zvako ndizvo madhayarizi mupfidze kana tichitaura nyaya dzichadhipara pamunenge muchitopenga ndizvo mupfidze izvo moorekodi ndizvo mupfidze madhayarizi nyaya dzichadhimunodziziva mose para paevhidi asi iwe ravhune zvinondodana nashati haunawo mari taxi wakarekodtora kana kuti ina hoyo ndivhakachiro tichiwenda zvakadaro pasina zviya zvokuti no vanhu taakuitirana shanje negodo zvokuti munhu ndewangu saka hafanira kuita nechakati uri kuona pane nyaya ndizvo ndiri kutoona unge zvinhu tori nani zvokuti no ndisakuitire shanjewo kuti ndikakuona ndinoona kuti even ndikaona waposta chinhu chako pafacebook handichateeri aiwa example ndati aiwa wakaseupedzisira kudhara but ndati kwete zvoti inini handisina zvekuteedza mashamwari ako mafacebook ndichibvunza ndichishandisa vamwe vacho ndichiwashandisira mapikicha echikadzi ndichiwatreka nemapikicha echikadzi uri kuona ndizvo ndiri kutaura zvekuti I think it's the best thing yekuti tichiregere zvezvekuti yakarebesa asi ndangoti ndiplaye kuti munyatsonzwa kuti nyaya dzeshadhi munodziziva mose pana masingazivi shadhi panapa asi still munokuendera mberi kudanana nashadhi kana ndimiwo guys kana nemiwo munorava muchikudanana nashadhi animaona saka inotoplaya kuti mudzidze chidzidzo because shadhi haana zvekuti kudii shadhi anenge achikotokurekodha ichete ende shadhi iko zvinoizvika mukangodana naika muzoti uri kunorekodwa shadhi anotongorekodha vanhu chete siyana ina shadhi uchu shadhi ibasa shadhi ibenzere rine pano padhayarisi siyana ina shadhi tinokudzai daily amuteereri ezvo mukurekodwa ndiyewo chinzi da kumufumura kuti toda kuya naye mudhayarisi wenyu da kumufumura asi nditori nevaviri saka mukaona shadhi apinda muinbox menyu tizai neupenyu hwenyu hakuna munhu asingazivi shadhi munozviitisawo madhayarisi chero chikuya varume vacho nevapera shadhi wamunokuziva kuti anotuka ambuya venyu zvinyadzi ambuya vake zvinyadzi muchihwa pano zvose achivabvumburudza pane makateerera moenda kudana nashadhi musadaro madhayarisi nyaya yakarebesa vhidhiyo iyi odhiyo yacho ndatoona taiperi yakarebesa gainimbotora hangu mamangu achifona vhidhiyo odhiyo yacho yakarebesa hamungaitiravi kunotsvakana kuti mudane nashadhi kana ndimiwo indoplaya kuti murege kuita zvinhu zvenyuzvi ndotoplaya chaita ndimborege kuti murege kudana nashadhi tsvakai vamwe varume
but kuoni chini ndakashadi here hezvoka hezvo varume mukuti vashama asi shadi here asikana hezvoka makurekodwa hezvo mani makuona ari pano MNE ari pano akataura kuti mudhayaris wenyu akataura kudaro shadi kuti mudhayaris wenyu taka kugrupu renhingikiri rewhatsapp bvunzai vanhu vekusouth Africa kugrupu rewhatsapp ko takazomubvisa uku kugrupu rewhatsapp uku ototanga shadi uku akabviswa nanhingikiri naqueen ototanga shadi kugrupu resouth Africa kwanga apinda zvipfekera mugrupu angatozvipinda atozvipfekera mugrupu rewhatsapp resau ndobva angofuma ndachitwa he ndodura donyenga kudikudi ndobva takurumidza kumuona shadi tikabva tamukwadabura bvunzai queen akamubvisa saka nonade anga atopinda mugrupu remadiaries anga atonotageta futi imomo madiaries imomo futi anomaona anga atotageta futi kokoko saka aitonosvikotora futi kokoko akataura kuti mudiaries wenyu saka ndoda kuuya padiaries ipapo aripo ndozvaakataura shadi chero kabvunza handiselina sandiselina vakaudzwa izvozvo ndikaudzwawo izvozvo loveness urimo kana aripo pana parimo makometse kana asipo hake maybe hapo kana asipo hake maybe nasi hapo asi ari pano loveness ndewe pano loveness ndewe pano achauya hake loveness nenyaya inside rake of the story hello pachirongwa tinogamuchirai ndiright nakwai muri kumweni asi ndikumwa mvura handina doro ndikumwa mvura chaichaiyo mvura handina doro no doro vakoma tiudzai tizwe zviri kufamba sina naGiribheti makaitwei ndiye September last year musa 8 September ndatine nhumbu yanga yati kurei so ndakafonera Giribheti wekutanga mwana wekutanga so pandati iwe handisi kunzwa mushe unoite sei uendedze mwana wako kuchikoro sezvo usiri kunzwa mushe ndokubva uyaka bai ndokubva ndatopedza kugadzira mwana panhasi ndapedza kugadzira ndobva akapindamba ndakamvurira akapindamba ndobva atanga kungopopota kendihose saka anoona mvura yekusitsa iji yanga iri mupamusoro petoilet seat ndobva ati zvimvura zvako zvekutoirozvi ndiuri kutiroya ndiuri kuita zvinhu zvamusafambi chiro chisangasle ndakavhunduka ndakati munhu uyu ari kutora izvi zviri kubva kupi munhu adaisitobvongaachiti vana pavo vari palockdown paya dai ndakapuwa mavhaucha evana muchikoro ndomupa utenga grosari oita seisese zvimene ndakarohwa ndine nhundi iyoyo ndakasiya ndarohwa zvokuti ndakazvimba fesi yese ndobva ndasara ndakashati munhu andiroverei ndakavhunduka ndawana basa ndati anyway zvandaita sandafonera mapurisa ndakafonera masisters ake ndikafonera mai vake ndikavaudza ndobva ndazoita zvokufonera mapurisa ndatopedza zvese izvozvo ndayandobva yaenda kumapurisa mapurisa ekunogwa anoti nyaya yakanzi zvakaitika zvakadai zvivana vachiona vanorukira kusocial services ndobva taiswa paprotection ye6 months zvainetsa zvazvakaoma zvichiri zvazvakaoma but thank God hatina takazvikunda angari murume wenyu here Giribheti wacho kuti mamangota mwana tatakaita mwana 2013 patakaita nhumbu yamwana wangu 2013 ndobva ndamudza ndikati handifunzwa mushe 2013 ndobva handitsunga mutaura ndiite pregnant test ndobva taita vanaona ndine nhumbu pandarana ndine nhumbu ndobva atora passport rangu nefoni ndobva aenda
vako? Mai vangu mubereki. Kurohwa chako ne boyfriend yako mai vako? Mai vangu. Iwe uripi mai achirohwa? Ndakasisimeli ndakaenda pamberi pake ndikamira ipapo ndikamufuva ndokubva pafonerwa mapurisa ndokubva vaya mapurisa ndokubva amutora iye zvikanzi yandirova zvikanzi anga achidhifenda mai vake nekuti ungaita sei ungarova mai vake. Ko mai vako vairoverwei? Ndafungotu nditombozive sisimeli handizive kuti aivaroverei kana kuti ndizoti chii chachapinda mupfungwa dzake handizivi. Asi anopenga? Vanhu vembanje nedora vasisimeli vanonetsa kunzwisisa. Saka ndakafunga kuti zvimwe munhu asiya unhu hwake ka kuzosvika azondirova ini muzuva 8 September last year. Saka nehistory yekungorova vanhu zve? Ndokungatori nehistory yekungorova vanhu Giribheti iyeyo. Saka ipo waimfonera last year waidei kumunhu akarova mai vako nai mainini? Sisimeli ndasinganzwi zvakanaka. Pasaka wakadi kudedza ambulance pane kudedza mbanje idzodzo. Batina ndaida kuti aendese mwana kuchikoro anga achienda kuchikoro. Ndoti ndiyezoenda kunoona GP nekuti ndichiudza GP kuti asikunzwa zvakanaka. Saka uona ukamudedza kuti aendese mwana kuchikoro, wakamudedza kuti uye kuzorohwa. Ouya wokurova futi. Akandorova sisimeli akasiya andorova. Ndikafonera imwe shamwari yanga yakashaya last year muna October ndakamufonera ipapo. Zvikanzi tendai warohwa. Ndikandozokuona akati uya zveshuwa shamwari yanga zvikanzi mukomana yanga aida kutokuuraya jeri asi azive kuti une nhumbu. Ndikati anozviziva. Zvikanzi kodai kuri kunzi mwana afa aizoenda kujeri. Sisimeli. But ku-UK kwenyu kumapurisa anozvisekerera zvezvekuti kwai munhu anorohwa nenhumbu. Akatoenda kujeri akatopika mhosva yake akatoenda kujeri akabuda. Izvozvi uchamufonerazve? Sisimeli izvozvo handikwanisi kana kumufonera kana kuita sei because pakazoiswa inonzi restraining order. Saka dei papasina kuza restraining order wanga uchamufonera akauchiti achinja? Vanhu handingambomufonera Simeli because extending zvaakandipinza zvinhu zvakandityisa ndakabva ndatotya ndikati uyu regai ndisiyane naye Giribheti. But kutaura kuno nhasi izvezvizvi bradha yake iri kuchata kuno kuUK vatori kumuchata izvezvizvi mwana wangu atoenda ikoko kuchata wabamimi vake ikoko. Hama dzeshe unofambidzana nadzo? Amai vake ndotaura navo, masisters ake ndotaura navo zvokungoti tikutaura according to zvemwana. There's nothing else. Aiwa, usazodzoka uchiti kwai ndakazomufonera ndichida kuti aendese mwana kuchikoro? Zimene handiti iye Giribheti ega baba akangondorwa ndakangoti shiri nemurivo waya haisi. Nokuti wairohwa kakakuvadzwa uchiti uchifirei? Kwagoni kumuripota here adzoke kuno kuAfrica? Asi Simeli munhu kana akuda kudzoswa kuAfrica anongodzoswa nekuda kwake iye guys. Inini havati I don't want to be involved because unozonzi ndiwakandita kuti tidzokere kuZimbabwe. Regai abatwe iye nekuda kwemhosva dzake odzokera kuZimbabwe. Kana akabatwawo ndizvozvo kana akasabatwawo ndizvozvo. But akarova kamai vako kudai akavarova vakafa? Munhu mukuru wongovarova pamahwani vobva vazvidonhera pasi voti zii vagara vachida havo kutofa pamwe. Zvakaoma. Anyway, kola wakaitako wadzidza kana uchiti wadzidza hako chamufoneri zviri right. Aiwa ndadzidza uchazonzwa ipapapapapa panana Giribheti vari kutidzwa kana anani kana shamwari dzake dzichasvitsa kana kusvitsa kuna mai vangu azonzwa sitsipere ndakufonera aiti ukoyo. Alright, wozombozofona kana zvasvitswa nena-Giribheti mashamwari acho. Alright, kola. Bye, bless you. Bye. Yani. Yeah.
munhu anorova mai vako mai mwana chero nchimuda sei chii kana wangorova mai vangu kana wangorova mai vangu chete zvatofarana chero mwana wacho uchafuwa wakamuona futi saka vana Giribheti vari mucomment section muvatadza kufona hapana kana ada kufona anyway vana Giribheti hapana kana ada kufona na Giribheti vanyara nyaya dzavo mucomment section saka isi nyaya isati yapera tichine vakawanda vachada kuzofona nenyaya idzi saka tichaiuya nayo futi next week kusvikira vanhu vese vati tapedza because vamwe vanenge vachingozodi vanenge vachida kuzongofonawo vachitaurawo nyaya idzodzi guys nhasi handitika vanhu vanenge vari kuda zvinondikaridza songo yanaenda kukuridzira yapa ndo zukano ndikawadha saka rikaindireke zukano ndikawadza saka guys kana pasina mada kufona TV radio show mangwana yeSaturday toita hedu yemumanzi mangwana yeSaturday vari pera mada kufona kana tobatsana zvedu mangwana tichite yemumanzi masana tisi kuita zvemamovie night masivano because mamovie aya anozorebesawo hanzi ndichafona next week aiwa kufona muchafona hapana asina nyaya yaGiribheti apa hapana asina nyaya yaGiribheti ipapa ndochokwadi chaiko ndochokwadi asina nyaya yaGiribheti ake hapana tichange tichingoshiya saizvo tichingoenda handitimuona so guys kana pasisina inda kuinda dola pesa nkudowai zvino yashadino bhuwa then ukaisa paprofile picture yashadiyo kuda mwana wake right hanzu yati ndevele ndevele anotaura nendevele anotaura naisi tinoturikira tinotranswa futi plus tinochishula toti vanzwe vanhu vadzidze ndevele mashona ngadzidzewo ndevele amona so guys takuvhara chirongwa yedu tobatsana mangwana tichiita yedu music yedu tichijaifa imathe ndikai handika tichijaifa mangwana saka hanzi ndichafona ndoda kufona aripo Giribheti aiwa kufona muchafona hanzi tipei tinzoshadhi vamwe vati shadhi anovabhowa vamwe vati shadhi anovabhowa vamwe vafariri shadhi vati shadhi anovabhowa aiwa tatandara guys tatandara tamboseka nasi Friday chandinoziva tichibva panapapa vanaswaga vanenge vakutangawo malife avo vamwe vachitangawo malife avo kwakasiyana kwakadaro tongoendawo tonookerawo kuko tiriko vanokwanisa vanoda kuenda kunosapotawo handitika right vemawigi vaya mochiuya kuseri nemafuta can you have a topic of mother and daughter relationship okay ndichaipa kuna Auntie Selina mother and daughter relationship ndichaipa kuna Auntie Selina ini ndine imwe ndakumbirwa nezuro nemwe mudhayari kuti ndiite mother and daughter relationship ndichaipa kuna Auntie Selina pane imwe yakauya nezuro nemamwe madzimai vachikumbira kuti imwe topic ibatwe about thank you Auxilia about kissing vanamai vanokesa vana zvavanokesa vana vachiita zvazvo zvova zvazomanifesta manje in real life animona mai wotaka kuti mwana wangu akaroiwa handiti mazviona apa mai ndo vakakesa mwana hanzi ndikuda airtime ndifone imi panofonwa neWhatsApp tatopedza tawanda wese vanonoka wanga uripi manhamba dzatodropa tatopedza tanakigwa panotadai vana Giribheti ndimike vana tawanda wese vacho tachida kuti mumbofonawo zvino tawanda wese hamufoni muchitaura nyaya dzenyu dzanakiresenziya hamufoni but iye mukadzi yoya wekutanga wemubhedha yatora mukombi yemasare chaya nemusemande mutulisi nemande chaya yemasare nemasoro sare nemasoro chaya nemusemande aiwa yemukadzi wemubhedha yatora mukombeya yemukadzi wemubhedha aiwa yatora mukombeya iya ndo kunonzi kuitikwa utsinyi hwakanyanyisisa chaiwo yai animona saka guys murarabo handitika tobatsana pachikamu chinotevera chamangwana handitika muchidaro tawanda wesa utochitengawo kamarula shamwari nai tawanda wesa utochitengawo kaamarula utochitengawo amarula unongotumirawo kamari keamarula naiwe ndotengawo kaamarula haunyare imanthe ndokakora unongonditengerawo kamabhodhoro angu maviri ndogara nawo amarula saka ushamwari wacho uripi kana usinganditengere amarula naiwe tawanda wesa right guys muwhatsappo tobatsana mangwana handitika hanzingo program yevateenagers yamaimboita yevana zvino ndikaita yevana mangwana that means ndisingasagoni kuita yemusic yevanhu vakuru vana vacho muri varipo here vana venyu mangwana guys timboita kids gives the best answers muna here varipo here vana munovabvumidza here kuuya pashow mangwana munenge munavo here vana guys vabereki munogona kuve nevana here mangwana timbosetswa nevana venyu panapa
munogona here kuya nevana guys mungova memuripo I want you to be there paside vana vachingofona asi sure tofa nhai zvako sajo fa kutenga marura chokwadi ndichingozvimwira ndiri panapa kusvikira na 12 hanimona vana variko here uko kuna na UK kupi ndo yazvangu ndichibvunza vana questions evana tichinyatsonzwa kuti hanzi mirandi pedo ndipe tichinyatsonzwa kuti vana venyu tichita moiziva inonzi kids gives the best answer tichibvunza vana mibvunzo imwe ingori fani tichimbonzwa pfungwa dzevana hanzi muri kumhanyira simeli nditori ndoga ufunge baba vekwangu havapo vakaenda kugraft havako iwo utoona vatove ne 2 weeks vasipo vatove ne 2 weeks vasipo avo ndiritori ndoga ini haiwa vachatozoya kuda asi nana end of September ndiri ndoga ini nhasi nditori ndoga chero musikana chiya wepano nhasi hapo nhasi tingori ndoga nekidzineti dzangu chaidzo nhasi tingori 3 munomba titori 3 ndofunga vatoenda kumubedroom kwavo hamene ukoko kuzvikuitika nhasi tingori toga isu titira kubika chako nhasi kubika chako tatowa usimbi nokuti itayo kaunenge amboenda kuofuka imathend kubika chako handi tina tombobika isu munawo here vana guys ngatitaurei tite program yevana mangwana timbonzwawo vana kuti mangwana tida kumbosetswa neanswer dzevana panapa but I think toda 8 years and below guys 8 years and below kaura kana tongoti 10 years and below 10 and below muna varipo here vana 10 and below timbonzwa 10 and below muna vere vana ava mangwana apana munhu arikuisa paisa munhu 1 like chaipo hanzi 2 napenya mondipa time mimi ndiri kutokuziva kuti ndakati zvigarira ndiripo hapana kwandotomboenda ndiripo pano mongondipa time kuti nguva dzakati vana asi kuri masikati andikadotana atizovani pashomanero hanzi tine ma18 mazi 18 years aindiwavhunza mibvunzo yekuti kudii ndoda vana vadiki vanonakidza vanoseka vana vadiki malab auya vanikiri vana vadiki vanonakidza because nechivabvunza mubvunzo chechiya kuti chimbondiudza kuti unoprefera chii imba nemota ondiudza reason yanoprefera imba nemota kuti akati ndoda mota nomubvunza kuti reason yako ndei andiwani sei uchida mota kuti sei uchida imba vana vachitipawo maansa panobuda maansa anonakidza stereki ipapapa ekuti tinofanira kuseka 1 year ndinaye tovatodaiva right saka toita mangwana guys chaita mangwana mapast 3344 muudza vana vogara varipo antika vana moudza vana vogara varipo hanzi topic yevasingusi timbowana varume inozoda rimwe day yedating inoda rimwe day munozopesera maproblem yedating ndinozoirega because inbox yangu munozozara munozowandisa whatsapp zvokuti ndendane confusion chaiyo ndendane confusion tedias matenda 26 iri mwana here anyway ndikuti vana inenge iri kidsnet ka inenge iri show yevana inenge iri show yevana saka toita mangwana masikati saka guys monditsvagira mondunzira vana mangwana aiwa ma21 akurisa ayo unoibvunza kuti kudi ma21 akurisa tinoda zvada zvidikizvi ma21 akurisa rotoyairo kutokubvunza bvunzo wanotodza kupindura iwe 21 andiwa kubvunza kuti naiko chii chinosumudza musoro kachetsa motodza kupindura andimona aiwa ndoda vana vadikini ndoda vana vadiki kuti nechitobvunza vangu ndichitamba navo ndichitobvunza vana vadiki ndiva ndotoda kuti ndichitoseka navo ndichitobvunza panobuda maanswers anonakidzaka ndoyevana ndoyatotoda iwe 21 18 years rinotoya tokubvunza mibvunzo kuti wati chii chinonzi chakazi utotodza kupindura wave iwe dangu zvevana vadiki vandotobvunza kuti tichitobvunza mibvunzo kwanzi nhomba tane nhomba sisimeli timbokweshiwa nhova tichakupai varume vacho mangwana orit tichakupai mangwana varume vacho pakundisa guys mondisa pataiti inini hangu ndiri free mazana ndiri free dedi vanenge vasipo ndiri free ndogona kuita but munondikuvadza mondisa pataiti aiwa mondisa pataiti dei muchindisa pataiti muchitenga doro racho bheta mukanditengera hini doro racho namundouya hangu habo hanzi ndina orit chanazowagadzirira mangwana vofona wagadzirira mangwana anenge vachifona apa tichiwa anokubvunza kuti chii chinosumudza musoro chasamwa iwe wotadza kupindura handiti dhamba kura saka zvevarume zvacho raiti vari macho mangwana tichaona mangwana tanenge vari peri vari macho moita muchisema amarulaka kuti ndinyatsokuya ndine zvakanaka nakanyatsa kutsvagirai vari macho
zvino kana musingawini amarara mudongoti kwai ndigare ndiri palive nokuti murume wangu haapo pano sandifa kugara ndichingori pano palive nokuti mumba umu ndiri chibhoi kada zvinchibva pano ndakutonobata tablet yangu nenda bedroom ndazvivarira ndakutonoona hangu mamovhi patablet paipad ndingende ndichitei nai zvakoteresa gobvu varume vandati ndivape havatenge amarula ndovaisira paypal isai mapaypal apa nditenge amarula mutenge doro apa tengai amarula ndonyatsokuuya panapa ndonyatsokudzima light rangu chikugukanisai ndichikunyenganisai muchinyengana apa havadi uda nditi zvemahara havadi kuti munyengane kwacho hambudi kwadziwane kutenga amarula ripodhora mberi ini ndouya neshow andika ndonokukudza varume ndotsvaka varume vose ndoziva nditi makwana muri kudiwa kushow yai kunokuti tionane tionoti haufa anoona ehe asi kana musina kutenga kana pakafumawo makwana pasinawo munhu anenge atenga zvibhodhoro rachona handiuyi pasho ndoita zvevana ita zvevana hanzi ndokusava zvevanhu ndodawo mukadzi sisimeli George wanga wariwa uripiko ugeorge uyo ihomboi yangu George uri kutsvakira munhu otowanikwa kwedu gweruku wotowanikwa totokuchestira wotonyengiwa wotowanikwa wototokutambira zvakanaka city of progress kana musina kutenga bhodhoro handiuyi kana matenga marula ndouya kana musina kutenga marula handiuyi ndingafirike kuti kwai kuti ni wangu murume hapo ari kubasa saka ndoikwai chigarai muri palive muchitipa varume zvino ndoona mufi zvino ndoona hangu anzanani vana uyo mazigaro unozanikoyo vana destiny eteko hanzi kundoti varipi vari kubasa monica vapo vakaenda avo vari kubasa kumwe kwavari kwamene kumwe mastructures avari kuvaka kune imwe nyika uko saka vakaenda kumbonoita maplan emastructures iwayo vachauya end of September I think nodoro nomurume guys ndakuinda maudangura mamchingonditaudza kuti ndame chingosara nyaya chete nemi panapa nokuti mawa kuti ndiri ndoganzi swaga life thank you Matilda Matilda wanga warova Matilda ndichakugura musoro nokuti wanga warova kunorova padiaries paunodzidza ndichikuona kumastreet kusina kana nechaunodzidza Matilda how far zviri kufamba sei hanzi munyenganisa kana ndadhakwa kana ndakanonyenganisa zvevanhu kana ndakwa ndotombapa 3 minutes zvekumboenda kunhingirikiri ndakavamirira vozodzoka vayatsodi andowana hansoga sagauya saka guys handei kwaswaga tobatsana ndichika love you guys hanzi kovherari ameno ndichatomutsvaga ndimbomufonerawo pano palive tichitsvaga namba dzake ndozomufonerawo tiri palive guys morara bwandei kwaswaga good night